ngatiwanire nyasha mangwanani ano. Tese madzimai takanodyara, asi mbeu ndo dzakasiyana. Pakusiyana kwadzo dzinokura zvakasiyana, dzinokohwa nenguva dzakasiyana. Ukaona akadyara chibage wokohwa, rega kubatikana. Ukaona akadyara pinzi wokohwa, rega kubatikana. Just tell yourself, my time is coming. Just tell yourself, yangu nguva iri kuuya. Rega indirege uyu akadyara pinzi akohwe. Rega indisiye akadyara chibage akohwe. Ini ndimirire zvandakadyara. Kudenga kuna Mwari veminana. Kudenga kuna Mwari veshamiso. Takanodyara vana mama. Mwari tiwanirewo nyasha. Mangwanani ano Jesu pakati pedu. Tiwanirewo nyasha. Avabatsirwi Mwari ava nokuti vatsvene. Avabatsirwi nokuti ndiMwari paugaro hwavo. Ende vanoramba vari Mwari, uye vanoramba vachiita mabasa makuru nokuti ndiMwari. Jehovha zvoshamisa, iye anoti akatanga basa anoripedzisa. Regai nditaure ndichiti mangwanani ano, kana wadyara unodiridza. Adyara mbeu yake anoiteverera. Adyara mbeu yake hateereri, haregeri shiri dzichinhonga. Adyara mbeu yake haregeri ichitorwa, anoigaidha. Mangwanani ano muzita raJesu, gaidha mbeu yako mudzimai. Gaidha zvawakadyara. Gaidha zvawanonotaura nedenga. Ndatigaidha mbeu yako. Mwari vedenga vatitirewo zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti tinamate nezvawakadyara, nezvawakaenda wakabata. Ti Mwari, yangu mbeu ndinoda kuicultivate, ndinoda kuisa fertilizer. Tabvako tatanga kushandira zvatataenda uko. Hazviregwi zvakadaro, zvinocultivatwa munyika dzemweya, zvinosakurirwa munyika dzemweya. Kana uchida kukohwa, usarege mbeu yako. Mangwanani anotanga kusakura, mangwanani anotanga kuisa fertilizer, mangwanani anotanga kudiridza. Mwari venyasha vatikuonere. Rekatienda pamberi paMwari tinamate muzita raJesu. Mazvita yenyu Jesu ndinokutendai. Mazvita Mwari venyasha zhinji ndinokuvongai. Ndinokutendai nokuti muri Mwari paugaro hwenyu. Ndinokutendai nokuti makatitendera semadzimai kuenda kunosangana neni. Mwoyo wangu ndinokutendai nokuti makaenda nesu. Patakanodyara Mwari, takadyara mbeu dzakasiyana siyana, uye dzinomera nenguva dzakasiyana siyana. Mwari venyasha tibatsirei, tichengetedze mbeu dzedu, ticultivate mbeu dzedu, tidiridze mbeu dzedu. Mwari tikonerei nokuti muri Mwari. Hatizvigone tiri tega, asi Mweya Mutsvene zvatakadyara Mwari zvichakohwa. Mazvita Mweya Mutsvene. Rumbidzwai, piwai mbiri nokuti muri Mwari, uye ngoni dzenyu dzinogara nokusingaperi. Ameni. Toda kuenda pamberi paMwari zvekare. Patimeo akadana akati, mwanakomana waDhavhidha, ndinzwirewo ngoni. Nesu toda kudanidzira kuna Mwari mangwanani ano, titi mwanakomana waMwari,
ndinzirewo ngoni pane zvandiri kupindana nazvo. Kumusangano takanonamata zvokuti ndega ndakazvibvunza ndikati, nai Mwari, pandichanomira ndichitaura maprayer points ndichataura kuti chii? Nokuti kana ndikatarisa pano pasakurwa pasunzu, asi vanoramba vari Mwari nokuti havaperi uye havapererwi nokuti ndiMwari. Regai tinamate zvekare titi Mwari, parwendo urwu rwokunamata tiitirewo nyasha. Inini semudzimai, sorry ndichabata stereki ndichiti madzimai, inini semudzimai ndiitirewo nyasha dzandinoda kuti mundiitire nedzandinokumbira pazuva ranhasi ndedzokuti ndipei munana wangu kuvana vangu muzita raJesu, amen. Munana wavachafamba nawo, even kunyange ndikatungamira Mwari, vana ava ngavasare vane munana wavachafamba nawo, vachiona kuti mai vedu vaifamba nenzira iyi. Handidi kufa zvirove, kune vanofa zvikarova, asi inini zvangu hazvirovi, nokuti ndinoda kuvasiyira nhaka yeupenyu, nhaka isingaori, muzita raJesu, amen. Kana ndichitaura nhau yemunana, vana vedu ngavazive kuti kana ndikarwara, mai vangu dzimwe dzenguva vanoita munana wokundinamatira ndikapora. Vana vedu ngavazive kuti ndaive dofo ini, asi kune chembere yakanamata udofo hukaenda. Kunyangwe dzaenda, mwana iye anoziva kuti kana ndapererwa ndinodzokera kuna Mwari, kana zvaoma ndinodzokera kuna Mwari, nokuti pane chembere yaakaona. Pane zvakataurwa namufundisi achiti tirangarire vana mai vedu, vana baba vedu. Takasvika panguva yekudhiskasa navanhlovu tichitaura kuti umwe akati ndikafunga baba vangu ndinofunga zvakati nezvakati. Ini ndikati kana ndikafunga mai vangu ndinofunga zvakati nezvakati pamusoro peupenyu hwavo, amen. Kunyange havo vakatoenda pamwedzi uno, may her soul rest in peace, nokuti pane chavakadyara. Ndosaka ndiri pano nhasi, pane chavakadyara. Kovangu vana vachaitei? Chii chavachatevera? Kwandakaroorwa vakaona upi munana wandakaita, kana kuti doro kana robikwa, havana kana havatarisa nokuti maihlovu uyai, asi nekuda kuti pane zvavakaona zvaMwari, pane munana wavakaona wandakaita pafamily ndichisvika. Madzimai ngative neminana yedu yatinofamba nayo. Tikati fambe toratidza munana, tikati fambe toratidza munana, kuti chinamato chisimbe. Regai tidzokere pamberi paMwari titi Mwari, ndiitirewo nyasha mangwanani ano muzita raJesu. Tinokutendai Jesu, tinokurumbidzai, tinokuremekedzai mangwanani ano mweya mutsvene. Tiwanirewo nyasha semadzimai, tiwanirewo nyasha sana baba nana mai. Mwari wee, kana tikafamba tikonerei tiite zvinoonekwa zveshoko renyu kune vakatikomberedza, kuvana vedu. Ngavadzidze kubva matiri, ngavadzidze kubva muupenyu hwedu, kuti kunyangwe tikatungamira vanogona kusara vachimira, kuti kunyangwe tikaenda pane tresi yavanotevera yezvatakaita, yezvakanaka zvekamwari zvatakaita. Vazive kuti vabereki vedu vane nzira yavakafamba nayo, vazive kuti vabereki vedu pane pavakapinda napo, vabereki vedu pane zvavakaita kuti tive pano, vabereki vedu pane zvavakaita kuti nhasi
tiwanirewo nyasha, tiwanirewo nyasha mabwanani ano Jesu, tiwanirewo nyasha mabwanani ano. Nyasha dzedu dziwoneka pakati pedu, utiponere, utikudze mukunamatai, nokukuzivai Mwari, utigonere tikuzivei. Mwari wenyasha, Mwari vakatendeka, mwoyo wangu nokutendai, nokuti muri Mwari, ndinokuremekedzai mangwanani ano muzita raJesu, mazvita Jesu, mazvita Mweya Mutsvene. Amen, amen. Ndoda kudzokera zvekare titaure isusu tabva kumusangano, tabva kunonamata, tabva kunodyara mbeu dzedu dzatakamirira kuti nekukwana kwenguva tigokohwa muzita raJesu. Amen. Regai tinamate tichiti mbeu dzedu dzatakadyara idzi kuti dzimere, kuti tigokohwa, kuti tigowana gohwo guru ratakatarisira. Ngatifambei zvakanaka, ngatiraramei utsvene, ngatifambei zvinoda shoko raMwari, tisabva panzira dzaMwari, nokuti nyika yati inoda kufanira kusanganisa, nokuti murume wati inoda kufanira kusanganisa, nokuti amai vekwedu vati inoda kufanira kusanganisa. Kuti mbeu dzimere, ngatiraramei muzvokwadi. Shoko raMwari rinotaura kuti tiri tsamba dzakanyorwa shure nemberi. Vari kumashure kwangu vari kuverengei kana ndichifamba, vari mberi kwangu vari kufesana neni. Before ndisati ndavaudza kuti ndiri muKristu, chii chavari kuona mandiri? Ndiri kutaura sei nevamwe? Ngatichengetedzei utsvene kuti tigochibata. Chedenga chinoda utsvene, chedenga chinoda kufamba munzira dzavo, chedenga chinoda kuvateerera nokuti ndiMwari, chedenga chinoda vakarurama nokuti Mwari vanotsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Havadi vanogurira, uye Mwari havabatsirwi kana mbeu isati yamera. Inogona kumera ikakuona usiri panzvimbo, waenda kunotsvaga kumwe. Ngatimirirei Mwari, tichimirira kukohwa, nokuti nguva yokukohwa ichasvika. Kana yasvika tichafara muzita raJesu. Amen. Hapana chinorwadza senguva yekudyara. Ini ndakagara kumusha ini, yaiti ikatinhira so, atezvara wangu womuka ndega ndaiti nhasi chakachaya, nokuti inguva yekurima, inguva yekudyara. Kwatachaenda uko inguva yekurima, inguva yekudyara. Hainakidzi munhu, hapana noti ndonakirwa nekurima ini, asi we have to do it. Tinofanira kuzviita nokuti tinoda gohwo guru. Tinofanira kuzviita nokuti vana vedu vanoda chikafu ichocho. Tinofanira kurambirira takabatira pamupendero yenguvo yavo, nokuti vanoti ndakaenda asi ndichadzoka. Vanoti ndakaenda asi ndichadzoka, ndichawana kereke yangu. Vanoti ndichawana kereke yangu, kana kuti vanoti vanatabva panzvimbo yokurindira, kana kuti vanoti vanatabva namatira mwoyo wangu womudikani uti Mwari, Mwari, uti Mwari, ndibatsirei ndigone kurinda, ndibatsirei ndigone kumira, ndibatsirei wamasimba ose, ndirege kurasika pamazuva ekupedzisira.
nokuti munoda vanokunamatai mumweni muzvokwadi, nokuti munoda vanomira panzvimbo. Mwoyo wangu nokutendai, ndinokurumbidzai, ndibatsirei Jesu pamunouya kuzotora venyu. Ndiwe ndikwe ndakamira, ndakashonga nhumbi dzokurwa nadzo. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano changamire, mangwanani ano baba vedu, tinokudza zita renyu nokuti muri mutsvene. Mbiri yose ngaidzorere kwamuri, mbiri yose kwamuri Mwari, mbiri yose kwamuri mangwanani ano, muzita raJesu. Mazvita mweya mutsvene, muzita raJesu. Toda kunamata, tichinamatira sevhisi yanhasi. Amen. Tinoda kuvaona Mwari ava, tinoda kusangana navo Mwari ava, tinoda kuona minana yavo, tinoda kuona mabasa avo nezvavakativimbisa mushoko ravo, nokuti shoko ravo harinyepi. Tinoda kusangana nazvo uye tinoda kuchibata patiri kunamata nesevhisi yanhasi. Tinavo vazodziva vatakapuwa, ngatiendei navo pamberi paMwari, nokuti Jesu Mwari vakatiitira zvakanaka. Vakatipa vafudzi vari pamwoyo wavo, vanotiitira zvakanaka, vanomira nesu nguva dzose. Isusu takapinda zvemachechi, even tatiri muAFM, zvimwe zvatiri kuona hatina mbozviona, rudo rwakadai handina mboruona. Asi toda kuti tinamate, titi Mwari pasevhisi yanhasi, Mwari wee, shandisai muzodziwa wenyu nemutoo wepamusoro. Zvisati zvamboitika, zvisati zvamboonekwa, nezvisati zvambonzwika nenzeve, ngazviitike nhasi. Vanomirira shoko ravo kusvika varizadzisa. Muzita raJesu ngatinamatei. Baba vangu, nezita raJesu ndinokutendai mangwanani ano Jesu, ndinokutendai mweya mutsvene, ndinokutendai baba vedu, ndinokutendai Wamasimba ose. Sevhisi yanhasi tinoisuma pamberi penyu Mwari wee, Mwari vakatendeka. Shoko renyu pariri kuuya Mwari, ngaive mbeu inowera pakanaka muupenyu hwangu, ngaive mbeu ichamera muupenyu hwangu. Sevhisi yanhasi Jesu, sanganai nesu. Tinouya nemuzodziwa wenyu namai, Mwari wamakatipa panguva ino, ana Mozisi venguva. Mwari wee, Mwari wee, Mwari wee, Mwari wee, Mwari wee, Mwari wee. Tinokutendai nevazodziwa makatipa. Rambai muchivafudza mberi, rambai muchimira navo, rambai muchivapa simba, rambai muchizodza nekuzodza kwenyu kunoshamisa pamusoro peupenyu hwavo, rambai muchivashandisa zvisati zvamboonekwa. Mweya mutsvene, tinokutendai uye tinovimba nemi, nokuti hamunyadzisi. Tinovimba neshoko renyu, nokuti shoko renyu imhenyu uye shoko renyu nderezvokwadi. Mazvita yenyu Jesu, mbiri yose pachigaro chenyu, muzita nemuropa raJesu. Amen. Ngatirambe tichiomberera mama, uchimhoresa ari parutivi pako. Mufarire, umubvunze mufaro, mubvunze mufaro, mhoresa vashanu kana kudarika. Iwe uri gamba, ini ndiri gamba, gamba emshinjira. Iwe uri gamba, ini ndiri gamba, tesima gamba emshinjira. Iwe uri gamba, ini ndiri toseva. Iwe uri
Jesus. Mumemo kana so wakuti timona mate. Mumemo kana so wakuti timona mate. Mumemo kana so wakuti timona timariva tipa. Timariva tipa. Timariva tipa.
Mwari wangu ndiye, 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 mwari wangu ndiye, ndiye, ona, mwari wangu ndiye, ndiye, mwari wangu ndiye, ndiye, ona, mwari wangu ndiye, oh, mwari wangu ndiye.
ukatendeka Yehova. Hakuna mwakaita safari wese kwatiritie kanochekeza ambana nanochezo ngao wese kwatinoenda ntie kamutariri ufukitiri nemurwiri ndima mambana nanotinogomba icheso masvita henyu changamire tinokambiri kwamuri muzita racheso ngatibatirane paima 143 hakuna zita zaracheso kana nokudenga hakuna rive nakadaro zitaro one hakuna zita inozaracheso kana nokudenga
chose tatenderana namwana vangu kuti hakuna rimwe zita akaita semacheso. Makanaka murabi wavarwara, makanaka mubatsiri pashama, makanaka muperekedzi pavendo, makanaka muregereri wezvivi, makanaka Mwari, makanaka Jesu. Ah, you deserve the glory, Jesus. The honor belongs to you, my God. He is worth of all the praises. His name is holy. We worship you, Jesus. His name is holy. We worship you, mighty God. Makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Irina mukutwa kasese. Mwenero upenikima. Masita yenu Jesu. We worship your name, God. Sangana inesu patino nyegetera. Sangana inesu wari patino nyegetera. Patino nyegetera. Patino nyegetera. Sangana inesu. Mariwe patino nyegetera. Sangana inesu. Mariwe patino nyegetera. Sangana inesu. Mariwe patino nyegetera. Sangana inesu. Patino
worship you, Jesus. For we are nothing without you, Jesus. For we are nothing without you, our Lord. We give honor to you. We give you glory. We give you Jesus. Like never before. We give you Jesus. Like never before. As we thank you, Jehovah. As we thank you, Jehovah. As we thank you, Jehovah. Very good for hallelujah. Mangwanani ano ngatitende Mwari, tingopa Mwari chipo chekuombera, tingovakudza nekuti ndiye Mwari wakanaka. Praise God and worship him for who he is, for his righteousness, for his goodness, for his mercy. Mangwanani ano Mwari wakanaka. Tingotenda zvekare nekugamuchira mweya mutsvene vari pakati pedu muzita rake Jesu. Haleluya. Tingotenda mweya mutsvene mubatsiri vari pakati pedu. Haleluya. Tichakamira kudaro tichingamidze nekukwazisa muranda waMwari vari pakati pedu mufundisi. Tingofara nekuvakwazisa. Tinokudai mangwanani ano muzita raJesu, tichitora hedu nzvimbo dzedu muuvapo hwaMwari. Tinotenda Mwari nekuti vakatinakira mangwanani ano. Toda kuti tingokwazisa mhuri dzatakasiya kumba. Toda kukwazisa vana vedu veSunday school muzita raJesu. Haleluya. Tinoda kutenda zvekare vana vedu mateenagers vari kuuya kuimba Mwari kuzonamata. Tinotenda zvekare mayouth vana vedu vari kuuya kuzonamata, vari kuteerera pavari kunzi handei kumba yaMwari. Tichivarovedzera panzira dzakanaka. Tikwazise mateenagers nemayouth muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kuti ungokwazisa mai kana baba vari parutivi rwako wavakagara pedyo navo, ungovakwazisa ungoti mamuka sei, kwamuka sei kumba, ungovafarira, ungovakwazisa, ungovabvunza mufaro, ungovabvunza utano mangwanani ano muzita raJesu. Ndinotenda vana baba nana mai takwaziswa, tafarirwa. Toda kukwazisa zvekare vatungamiriri vedu vepakereke nemapoka avo ose akasiyana siyana, vatungamiriri kusvika kumain church board. Tivafarire muzita raJesu. Haleluya.
Tinofarira vatungamiriri vanotitendera vakatipawo mukana wekuenda kumusangano, vakatipawo zvekare mukana wekuti tigonewo kumira pamberi. Mangwanani ano ndine maitems matatu andapiwa. Ndoda kuti ndidaidze mai Makanda vane testimony. Vachipedza mai Makanda, mai Charakupa vane testimony. Vachinge vapedza mai Charakupa tichadaidza ladies department vane item yavo yavanoda kuuya kuzopresenta. Ngatiomberere maoko tichifarira mai Makanda vachiuya kuzotora nguva ino. Hallelujah. Ndinokukwazisai chechi yaJesu. Hallelujah. Our survivors. Hallelujah. Aruma shure mangu mstara Jesu. Hallelujah. Ndoda kutenda Mwari. Maita basa mama nenda session yemakuseni vamati validi. Hallelujah. Tanyengeterera kuti tifambiswe zvakanaka parwendo. Ndoda kutenda Mwari. I think vanhu vese vabva kucamp pane pamaona panga pane mota yanga yaratidza kuti yarohwa paitika accident. Hallelujah. Asi isusuwo ndo patati tichafanirawo kuperera. Asi Mwari wekudenga vakatendeka. Amen. Ndoda kutenda Mwari. Ndaona Mwari nekuti tanga tiri mumota yamai Magunda. Ini ndakagara kumberi, vasikana vanga vari kumashure. Tichi mai Piri vanga vari pamberi pedu. I think she can testify. Mai Piri vanzvenga gonyeti vakaenda kumberi kwaro. Saka isu tiri muleni redu zvakanaka. Asi gonyeti rauya kwatiri rikasiya just a distance like this. Ndoda kutenda Mwari vaisa calmness muna mai Magunda. Zvekuti dei mai Magunda vapanika, we couldn't be here. Asi Mwari vaisa calmness muna mai Magunda, havana kupanika. Everyone anga ari mota apanika. Ndarohwa nehana zvandisati ndakamboita upenyu hwangu. Tichibva ipapo vasikana vari kumashure uko vanga vachitoti Mwari vatirwira. Asi inini ndanzwa kuti ndabatwa nechiveve, the left side dress, ndandisiri kunzwisisa kuti chii chaitika nokuti it was so close. Asi Mwari vekudenga vatirwira. Makaita henyu mama necamp tadzoka kumhuri dzedu nokuti vana baba vanga vakatimirira. Vana vanga vakatimirira. Also the reputation yechechi zvaizonzi pamwe mufundisi vakachekeresa vana vepresent worship. Asi Jehovha vatirwira. Nhasi tiri pano. Ndosake ndaimba ndati hakuna rimwe zita rakaita seraJesu. Ndoda kutenda Mwari. Tichibva ipapo tati takuprincess Mozambique pane magamu around Princess and Vitpock. Mai Magunda vachidriver, handina hangu kunzwisisa kuti chii chaitika. Ndangozonzwa kuti maybe vapinda muleni ranga rine mapurisa here vakazobuda because vainzvenga mapotholes. Saka pakubuda kwavaita tangodriver tichienda. Hatina kunzwa kuti polisi iri kuridza sairini kuti mirai. Zvamaita zviri wrong. Saka isu tiri kutodriver tikuenda mamusina music tanga tichitongotaura nyaya. Ndobva taramba tichienda. Ndobva polisi yazoswedera padhuze vabuda mapurisa vakapakata pfuti. Vachiti next time kana mukanzwa sairini ichirira, especially mota yanga ina mai Magunda, mafortuna anobiwa. Saka tinofunga kuti maybe abiwa uye maglasses emota yenyu ari tinted. Saka zvatachingofanira kuita, we were supposed to just shoot. But nenyaya yekuti handizivi kuti chii chaitika, next time musadaro. Saka ndoda kutenda Mwari, besides kuti patamiswa pamwe taidei tashudwa tikangofurwa nemapurisa vachifunga kuti tiri mbavha. Asi Mwari vatirwira. Hazvina kuperera ipapo. Munongoziva hondo iri muSouth Africa tabva tatotanga kubvunzwa mapepa. Zvikazodii tese tiri momo tanzi budai tiende, mamwe tati nemapassport munoziva nyaya dzezvidhindo zvikazodidi. Saka tatorwa nemapurisa zvikanzi mese including muridzi wemota yacho tinofanira kuenda nemi kucamp yemapurisa. Asi Mwari vatirwira. Takumbira ruregerero kumapurisa, mapurisa vakatinzwa vakatidzosa.
toda kutenda Mwari vatirwirawo. Hondo yacho yanga yakanangana nesu, asi Mwari ava vatendeka kusvika pakutisvitsa kumhuri dzedu. Mwoyo wangu uzere nemufaro. Vasikana ngatirambei tichishumira Mwari. Vakatendeka vanotirwira, vakaenda nesu, vadzoka nesu, muzita raJesu. Amen. Vasikana varuda kuimba. Hallelujah. Tangomuimbira nekuti ndi Mwari wakanaka. Amen. Vatirwira. Hallelujah. He is a good God. Hallelujah. Mumaoko enyasha ndinogara, pane tsoka dzake ndozorora. Ondidzidzisa shoko reupenyu mumaoko aMwari. Mumaoko aMwari. Mumaoko aMwari. Handizochi kana kurerera mumaoko aMwari. Tiri mumaoko aMwari. Handizochi kufamba karerima. Onitubamirira manenzira. Nyasha zhinji nedzidzi dzotewera mumaoko aMwari. Mumaoko aMwari. Mumaoko aMwari. Handizotyi Hallelujah. Amen. Indasungira kutenda Mwari nhasi. Mufaro wandinawo wakanyanyisa. Amen. Regerei nditi muna 2024 ndakambokuvara gumbo, ndakambotyoka gumbo. Pane patakamboenda kucampsite iri kuKrugersdorp neshamwari yangu chinonyengetera. Ndichibva ndatyoka gumbo. Ndikanzi ndaifanira kuitwa operation pagumbo. Asi Mwari vakandirwira nekuda kwenyasha dziri pano. Amen. Fundisi namama, Mwari wakuitirei zvakanaka. Ndinoremember rimwe zuva ndakagara kumashure uko. Yanga iri nguva yedeliverance. Ndakatadza kufamba kuya kunoko nekuti ndakanga ndichifamba nemacrashes ndine plaster. Ndobva ndabatwa nemashas vandadzokera kundobva ndanogara pasi. Mama vakauya vakandinamatira. Asi after vandinamatira ndakakumbira mabhiera akanga varipo tawel rakanga richishandiswa namufundisi. Ndikaenda naro kumba tawel riya ndikanozviisa pagumbo. Ndichideclare deliverance yangaitwa namufundisi pagumbo. Kubva ipapo ndakatanga kunzwa kuti gumbo rangu ndakugona kufamba ndine plaster, ndakugona kuritsikisa pasi nekuti ranga risingatsike. Amen. Zvadaro I think ndakagara for 5 or 6 months ndine gumbo richirwadza. Then muna May ndichibva ndabata pamuviri pemwana wangu. Ndakaita stress yekuti Mwari nekuti ndanga ndisina kuzvigadzirira. Amen. Ndakati Mwari zvichafamba sei kuti ndine gumbo rakatyoka rainzi ruraswa plaster ende ini ndani pamuviri ndagara ndiri munhu ane weight zvichafamba sei pagumbo iroro. Ende ndakaita imwe stress yekuti
kumashure uku kuti pane pandakambopindana napo 2019 na2022 na2023 zvanga zvisina kundimirira mushe, ndakamboita mamiscarriages. So ndakanga ndine stress dzakawanda kuti Mwari futi here zvichafamba sei. Asi ndoda kungotenda baba namai Jirichi, ndinovada vanhu ava. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ina handigoni kutenda asi Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Pane pavakadeclare mufundisi, pane pavakataura vakati munhu nemunhu anotoda munhu anomunamatira. Ini ndanga ndisina simba rekunamata nekuda kwezvandanga ndapindana nazvo. Ndaindangoti Mwari ameno chero zvazvaita. Asi mufundisi namama vakamira neni, vaindinyengeterera. Nevamwe vanhu vakanga vari mukati umu vandisingagoni kudoma nemazita vaindinamatira. Musi wa23 January ndakabva ndamunobatsirwa nemwana. Ndakaenda kuchipatara, vakandita sikani, vakanditi mwana wako muhombe kuti upushe hazvikwanisike nekuda kuti mwana muhombe nekuti ndakamboitwa operation muna 2017 nemwana wangu wekutanga. Saka vakanditi uri kufanira kutoadmitwa ozobhukirwa date. Ndakaenda musi wa20 kuhospital. Ndaenda musi wa20 kudaro ndobva tagara tichinzi timirire kuenda kutheatre. Takagara kudaro wange musi weTuesday. Musi weWednesday kukauya kwakatorwa vanhu vakaenda. Ini ndikasara, zita rangu rasara riri pamusoro. Musi weThursday pese pava ndaingokomuniketa nafundisi. Musi weThursday vakauya vamwe vakatorwa. Ndikati aiwa kwakanzi kwakazara kune vanhu vema-emergencies vakawanda. Ndikasara ndiripo futi zita rangu riri pamusoro. Ndikaudza mufundisi Thursday mani kuti mufundisi tanzwa tinongoswedzwa nenzara. Ndizvo zvanzi kwakazara hakusi kuita hakuna nzvimbo. Kana mufundisi mwanangu mangwana zvinoita. Vandati aiwa ndinogamuchira ndinotenda. Musi weFriday makuseni takamuka makuseni ndobva tatorwa maBP. Ndobva taitwa zvese zvataida kuitwa. Ndobva ndatoti regedzai ndimbodzokera ndimborara nekuti ndakaneta. Hapana paindirwadza hama dzangu, handina kana any pain yandainzwa. Asi Mwari wakatendeka. Mufundisi wakaisa message kuma26 makuseni. Ina hana kuiona, ndobva ndanga ndanzidzima foni, chidzima foni wakutoenda kutheatre. Hana kuiona, rangodzima foni wandaisa mbegi. Asi ndinodaira kuti the moment yavakatumira message yoyo ndongo yandanga ndichitorwa chienda kutheatre. Tichingoti budei ndakarariswa pastretcher bed. Ndakatanga kunzwa pain kuleft side, nandakara nekuleft side. Ndakatanga kunzwa pain. Ndikati maybe ingori pain yekuti ndazvifosa kurara neside risiriro. Then ndobva tatifambe futi vanazwa kuright ndaita pain. Vanangoti mheno kuti zviri kuitika. Ndobva tafamba. Ndobva ndatotanga kunzwa ndatomuleba. Ndobva ndangoti since ndakuenda kunobatsirwa hazvichanyondityisa. Therefore pamwe ichatora nguva yakareba. Ndobva murume uyo atondipusha ndobva ndisvitsa pakandisvitsa ndobva adzokera. Ndobva ndatosara ndine mukadzi wanda ndinaye achinyora achivhunza zvaaivhunza. Ndobva mukadzi andipusha bva andisa padhoo nekuti kwakanga kusati kwavhurwa, handizoti kwaivhurwa nguvai. Ndasara ndidega pana ndakatanga kunyatsonzwa kuti panapa ndatomuleba. Mwana akuda kutouya. Ndikati ndoita sei pano. Ndobva ndashupa bva yatoputika ipapa. Ndobva ndakumbira mumwe murume aikilina ndakandokumbira kunditsvagira vanhu vanondibatsira nekuti shupa yatoputika panapa. Ndobva murume yatsvaga vanhu madhokta dzinobva auya. Vakutonditi manje don't worry, uri kutopinda mutheatre wati vakutondiudza zviri kufanira kuitika mukati. Ndobva ndatonzwa leba yatopresa zvatopresa zvisina kumira mushe. Ndobva wangovhura mavakavhura mvua wandipinza muyemene. Ndobva vati mutarisei kuti ma-centimeters makani. Ndobva zvanzi ndapa 8 centimeters. Zvikanzi toita sei manje. Ndobva vafonera, I think doctor yakafonera senior wake or something. Ndobva vataura zvanzi tine munhu watinaye necondition yakati anga achifanira kuita operation kuti ane operation. Zvanzi ticharisei kuti haasi kubleed or anything here. Zvanzi aiwa right hapana pari kubleed. Zvanzi siita kuti apushe. Ndakapushira mwana pastretcher bed. Ndoda kungotenda Mwari nekuda kwenyasha idzodzo kuti nguva diki kubva ndakabuda ndofika kuma-around 10 to 6 muward ndichienda kutheatre. By 29 past 8 ndanga ndaane mwana. Saka ndangotenda Mwari namufundisi wedu. Ndangoti ndichibata foni yangu, chivhura foni yangu around 11-12 ndadzokera kuward. Ndaona mufundisi wakaisa message, mwanangu wamuka sei, nhasi zviri kuita. Ndozvavakanga vakanyora message imomo. Ndangotenda Mwari nekuti ndiMwari vakanaka vakatendeka. Ende Mwari vanodzorera pasina tariro. I remember last year mufundisi achindirangaridza achiti mwanangu patinoenda kumakempi pepe zvinhu zvichiita sezvisipo zvichiita sezvakanyarara. Mwari vanenge vachiziva, Mwari vanenge vachiona tinenge chibhenga munamato nekuti ini ndanga ndaora mwoyo. I remember last year ndichinoti inini kuti ndinamate kuti ndinyatsoti ndakanamata nhumbu iyi ndinenge ndichinyepa. Ndaingoti Mwari amheno chero zvazvaita kunyange ikabva ini ndazvijaira.
ikozvo zvinhu akuandastenda kana veve makanda vachimba panapa vachiti kune nyasha dzinochemedza dziri kunyasha dzinochemedza nokuti isusu kumba kwedu tanga tisina tariro tanga tati zvakwana zvaramba zvevana vana tu vatinaveyo tinotenda Mwari nekuda kwavo saka dongotenda Mwari kuti taanaye mwana mukomana munana washe amen. Haleluya. Vana mama vese vakanga vari kumusangano tokumbira kuti timuye kumberi timboita aite vambonzwa zvataita kusangana. Tambokuvaraidzai vachiuya kumberi. Nezuro sandinasi, nezuro sandinasi, ndazviona kunamata kwakanaka, ndazviona kwakanaka, ndazviona kwakanaka, ndazviona kwakanaka. Nezuro sandinasi, nezuro ndazviona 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 nezuro nezuro ndazviona Hallelujah. Nai Mwari we musandikanganwe. Nai Baba musandikanganwe. Nai Mwari we famba iwe negu. Nai Baba musandikanganwe. Nai Mwari we kada iwe negu. Nai Baba musandikanganwe. Pandina famba kuenda kupasa famba iwe negu.
makanakirwa kumusangano mandozviona. Haleluya, amen. Aiwa, mufaro wangu wokumira pamberi penyu. Ndangotenda chekutanga vana baba vakatipawo mota dzekufamba nadzo kuenda kumusangano. Zvakare tinokutendai nekusarawo nevana. Takambonozorora kana pasati mami, where's this? Tanga takarelaxa. Thank you so much nekusara nevana. Muchavabikira make sure they are okay. Zvakare takadzidza zvakawanda. Ndatoita zvekunyora because zvakati wandei. Takadzidziswa nezvemafinances. Kunoshandisa sei mari dzedu. Tirazokupai mabhipi vana baba kudzimba uko. Aiwa, muchaona henyu. Tinoimprova. Zvakare tikadzidziswa kune nyaya dzekushambidzika semadzimai. Tikadzidziswa zvakare how to raise our children successfully. Tikadzidziswa zvakare nauye fasting kuti aiwa katingotsanyika tisingazivi kuti tiri kumbotsanyirei. Bva ipapo hatakunyatsozoka tiri kutsanya tichienda kuchienda kupi. Zvakare tikadzidzirei kuidentify ma-strongholds. Hazvina kuperera ipapo, takanamatirwa. Aiwa mitoro yana tadzoka tarerukirwa. Zvakare takadzidziswa zvakare how to keep about my marriages, the different phases that tinopinda nadzo my marriages, and how to keep the faith in those seasons. Zvakare vana baba mune dziya dzamubvuta muchimboti muchizovezera mupfudzi kuti chimbotaurai nevanasikana venyu. Aiwa, meseji yakasvika. Hatisi hedu nini, tinoti tikanzwa tinoita. Muchationa hedu tiri kunoimprova kudzimba ikoko. Zvakare chekupesa dangoti tingotenda zvakanyanya mufundisi namama. Aiwa, tinokutendai rudo rwenyu kutora nguva yenyu kuenda nesu kukembi muchinotidzidzisa kuti tiite vana vari right, tisanetsa vanakomana venyu mudzimba umu. Tinokutendai nekutibatsira kwamakaita, kutinamatira kwese, kutidzidzisa, kutitsura kuti tiite vana vakanaka. Chingoti madai varamba vachingokuitirai zvakanaka, varamba vachingokusimudzirai muzita neropa raJesu. Ndichinopedza ndinongoti tinewo a token of appreciation yedu vachitambidzwa zvavo vana mama chinogara pasi. Thank you so much. Takava nenguva yakanaka. Ndaona matambiro ana maikamba vanenge vakambopinda kuya. Ini nangu matambiro evayo hasanda kumagona nekuti kwandakabva kuRoma tisingatambise izvozvo, but tinotenda Mwari nemufaro uri pakati pedu. Ndinoda kungoona kana tine vaenzi vatangawo kupinda nesu nhasi kekutanga. Do we have any visitors who are here for the first time to fellowship with us? May you show me by raising of hands. If we have any visitors, I can see we've got visitors. Ushers, can you please help them to come to the front? Vaenzi vedu tinoda kuti muye kuno kumberi, muye muzozvi-introduce kuti tikuoneiwo tikuzivei. Ma-ushers vari kuya kuzokutorai, feel free to come. Kuti tikuonei tikuzivei. Wababisa bongu noa, wabakelinga nawe, achimfulieza. Understand Shona? Do we all understand Shona? Okay. Ndakamira kuno kundoti kwa mindfulness Jiriji. Ndopindira pano pa AFM Roadport Assembly. Ndoda kuti mungozvizivisawo kuti munonzani, mabva kupi,
kana matishanyira motizivisa kuti matishanyirawo here zvanhasi kana kuti mauya kuzopinda nesu zvachose, mukatiudzawo zvekare kuti kereke ino makaiziva sei zvinotiitirawo zvakanaka. Saka ndichatanga namama vakamira kuno. Amen. Hallelujah. Amen. Indoitwa Sisters Thembiso. Ndakokwa na Sister Juliet indopinda zayoja. Amen. Good morning, church. Good morning. Ndoita Sister Laina, ndakokwa na Sis Ruby, ndopinda Seventh Day Adventist. Thank you. Amen. Hallelujah, amen. Ini ndoitwa Mai Mlambo ndobva kuTsepsong. Ndona mata zayoja kana ndiri kuZimbabwe asi ndafadzwa nezvari kuitwa munomu. Charamba ndichiuya kuno kumuzita raJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ini ndoitwa Mai Manjeru nefirstborn yangu anonzi Faith Manjeru. Tabva kuWestrand kuNew Life Assembly. Takugara this side saka takarifewa kuno kuna Pastor Mtero kuti timbotraya kuona kuti kuno kukurisei but topindira kuJemiston. Hallelujah. Indinoitwa Mai Magwenzi Junior handisi munyowana asi ndogara kuPort Elizabeth, so I just came for the camp yemadzimai. Yes. Aiwa, tinotenda chose vaenzi vedu. Inzwai kufara mukati meimba yaMwari. Pamapapers apiwa pane information about our church. Munozomaverenga zvenyu kana tichinge tapedza service. Zvekare pane rimwe fomu riripo rinoda kuti mucomplete madetails enyu kuti tigonewo kuva necontact nemi nekuzoita follow up tichikuonai tichikuzivai. Zvekare panopera service tichakukumbiraiwo kuti muzoona secretary vedu pamakauches ayo eCream pakanzi connecting lounge. Just for 5 minutes briefly he wants to speak to you. Zvekare pane marefreshments ipapo kana chechi ichinge yapera. Inzwai kufara mukati meimba yaMwari. Munogona kutora henyu nzvimbo dzenyu. Tafara nekuuya kwenyu muzita raJesu. Ndichisiyirawo nguva kuna Professor Nyabadza vachiuya nezviziviso. Hallelujah. Regai tiomberere mai mufundisi nai. Tiri kuitirwa zvakanaka zvakangonaka kana vachicheya kudai izvi. It gives direction to many of us. Zvinongotiitira zvakanaka. Regai tingoomberera zvakare ndichingoita setup yezvandiri kuda kuita pano. Mwari vachingokudzwa. Amen. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Regai ningoremekedzawo board nevose. Kune vaenzi vatitsika, thank you so much for visiting. It is important. Regai ndibva nangopa chiziviso ichochi chekuti vaenzi, let's meet soon after service apo pakanzi connecting lounge, just for a very short time. Tingotaura tese zvichingotitira zvakanaka. Regai tipanane zviziviso zvedu zvesvondo rineiri. Zviziviso izvi zvakamira zvakadai izvi. Chekutanga tina mutsanyo wedu weMonday. Tiri kungonamata tiri kudzimba nemhuri dzedu nai. Hallelujah. Chiziviso chechipiri chiri kuti mufundisi has an online word and some prayer each and every day pa lunch time kutanga na 1 p.m. Saka please tune in for this daily brief. Hallelujah. Amen. Isusu vamwe takatozijaira. Because handambori kokuseni uku kuzasuko uko ndo zvatinonge tichingoita izvozvo. Hallelujah. Saka masikati ega ega ezuva repakati pevhiki kunenge kuine munamato na 1 p.m. pa lunch hour. Please just tune in. Usually my links anotumirwa pa WhatsApp group redu. Wongo join nawo zvigotiitira zvakanaka. Chiziviso chinotevera chiri maringe neSunday school. Ndiri kukumbirawo kana paine vari kuda kuti joina sevarairidzi. Uyai mungondizevezerawo tingotaura tese zvigotiitira zvakanaka, especially soon after service. Pandinoenda kunoona vaenzi uko tongoti gedye. It will not take time. I will ask Mai Nyabadza kuti vazondibetsera ipapo kuti zvigotiitira zvakanaka.
tiri kuziviswa zvakare kuti this very week we are registering vana vedu vekusunday school, kureva kuti ndichatumirawo a Google form richauya paWhatsApp group pedu. Ndapota zvangu just fill it in once. In any case, I think I will make my settings yekungoti ringofiliwa kamwe chete. Tingorifila kana tarifila totumira we will just record that information. Next week ndichazoya nemapepa just in case unenge usina magadgets anoita kuti zvekufila maGoogle form zviitike. Ndichauya nemafomu atichazenge tichipa muno zvichingotiitira zvakanaka. But we are starting our registration. Isusu kwatinoshanda tinoti data is everything. If you understand and know the numbers, then it is easier to plan and it is easier to move forward. Ndosaka tiri kutsvaga that particular information. Hallelujah. Ma midweek services edu emuswe Thursday tichinawo. Please let's join in online. Many a times I'm actually impressed by the attendance. Ngatingorambai tichingojoina. Because one thing that I know is pakajoina munhu one panenge pajoina vakati one day, especially kunesu tine mhuri dzinenge dzakati kurei. Hallelujah. Amen and amen. Regai tizivisanawo zvakare kuti avo vasiri paWhatsApp group rechurch pataka created the new WhatsApp group ra2026 pane vasina kunge vazojoina. Vasuri kuziva kuti vanoita sei, ndapota zvangu ndioneiwo. You can just inbox me tikutumirei nengirikini, or you can also request kuti uederwe pagroup uchishandisa WhatsApp church number yedu iyo iri papo. Vanoda kubata kereke paWhatsApp, this is the WhatsApp church number yechurch. Ndapota zvangu ngatiitei tijoine pamagroup ipapa so that we don't miss out, because ndo panotumirwa malink ezvinhu zvese zvatinenge tichiita. Regai ningokuzivisai kuti pane dede wanga uchitiyeuchidza kuti pama-calendars pedu pane pakaitwa some small little error munongotopa correctawo. Pane pakanzi theme scripture redu it's X1 verse 18. Actually it should be X1 verse 8. Zvigotiitira zvakanaka. I hope I'm okay ipapo. Saka ngatinogadzirisai, unongogadzirisawo kana uine tipex wongoisa, kana uchida ungopavhara nechigunwe wongopadaro kungovhara ka1 kacho chete zvigotiitira zvakanaka. Amen. So mufundisi will not be here physically pano on Tuesday sezvavanosiita, but kana tichida kuvaona ngatingovabatai pafoni pavo kana kuti ngatingovatsvagai pafoni pavo. You will need to do an appointment. Iyo vanozokudza kuti vanenge vari available zvenguva uye vanenge vari available at what time mozongoona kuti munongaita sei. But I'm from the information I have, Monday to Wednesday vari kumboenda kugomo kunonamata. Saka ndofunga kana paine any other thing chinoda kuitwa chinozoitwa zvacho soon after vamboita zvavari kuita izvozvo. Chiregai tingopananawo chiziviso 1 chabva kumadzimai. Maladies vari kutengesawo ma-themed t-shirts ari kuita 180 rands each, uyezve vane ma-notebooks kanzi ma-year plan ayo ari kuita 70 rands rimwe chete, uye zvakare vanewo ma-hymn books avari kutengesa ari kuita 50 rands each. Vanoda kumatenga more na Sister Joyce. Amen. Regai tingozivisanawo kuti pane zviri kuitika mwedzi uno uyu. Vana baba vari kuronga bhodho ramudhara musi wa20 March. Vana baba vose gadzirirai ichi chiitiko chenyu chekutanga kwegore. Kune chimwe chekupera kwegore, but ngatigadzirirei. Please invite somebody kunana baba. Even kana vasingapindire pano, just call them, just invite them. Zvigotiitira zvakanaka. Regai tingozivisanawo kuti our presence online is quite impressive. Sechechi tinozikanwa ne-online presence yedu. Saka ma-social media handles yedu ndo ari papa on Facebook, vari pa-Twitter, vari pa-YouTube, vari pa-TikTok, and Instagram. We are tingosangana ipapo zvigotiitira zvakanaka.
It's important to engage with everything that happens, especially pa church pako. Many a times it is always a pleasure. Kana uri kumbotarisa tumwe tuma rules tunobva pano, tunenge tuchibuda pane tumwe tuma words netuma teachings tunotibatsira zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Sekereke turi kuziviswa kuti mwedzi wedu wapera, mwedzi wedu wakapera, ndakundokumbirisawo ngatishandei nemasero group leaders edu tigadzirise nyaya dzedu dzekumission house, sekutenderana kwamunenge makaita kuma group kwenyu ikoko. Masero group leaders ndibatsireiwo kugadzirisa nyaya dzekumission house, mushandewo nefinance team yedu zvigotiitira zvakanaka. Kune tumabhuku tudiki twakapiwa sero group leader wega wega. Ndokumbirisawo torai tumabhuku itwo tonyorai macontributions evanhu, distributai pamagrupu penyu zvigotiitirawo zvakanaka. Ndiri kukumbirawo masero group leaders ese mozondigadzikawo vasina kunge vakandijoinisawo pamagrupu pawo. Ndiri kukumbirawo kuti mungondikandawo ipapo. Hallelujah. Ndigowo part of what is happening there. Tigofamba teshe tigoita zvichingoita zvakanaka. I know kuti baba Gwesha hamuna kundisiya kwenyu kuVitburg konda tiri kungoona zvinenge zvichiitika ipapo. Regai ndisati ndapa chiziviso changu pane zviziviso zvishoma zvandiri kuda kuti tingogoverana. Masero group anotevera Georgia neHamburg, yes, neDiscovery. Georgia, Hamburg, neDiscovery. So group hanzi sarai soon after service. Muda kuonekwa neutungamiriri wenyu. Muri kunogara apo panogara vedheko apo. Mugovaona. Uyewo zvakare Rudeport North Cell Group muri kuda kuonekwa neutungamiriri wenyu. Kuti tipinde munopinda mu prayer room umu. Musangane neutungamiriri wenyu. Hallelujah. Amen and amen. Chiziviso zvobva ku information desk kwedu vari kuti we seem to have some technical glitches dzichiri kugadziriswa. Our swiping machines are actually not functional at the present moment. Vari kungokumbirisawo kana zvichikwanisika ngatitei ari matransfer kana kuti ma-ATM deposits or something of that nature kana uchida kubvisa chipo chako. Uyezve vari kukumbirawo kuti vakabvisa zvegumi zvavo vane maenvelope avakaisa kunoku, maenvelope enyu ane mareceipt enyu, ndapota zvangu enda ungonocollecta receipt yako. It's important kugara uine record yezvakaitika. In fact akagara ari koko havana anywhere kwekumaisa. In fact anofanira kunge ainesu kumba serecord yekuti tiri kuparticipate in what is happening at church. Hallelujah. Regai ndikumbirawo boka iri kana paine vasina masero group, if you don't live within the prisons kana kuti vasingagari munzvimbo dzine masero group, let's say unobva kutown kuJoburg city uko uchiuya kunoku, kana uri munhu akadaro usina sero group kana kuti kwauri kugara kusina sero group, tinaro sero group pano rinosangana every Wednesday online na 7. Ndapota zvangu nyoresaiwo kuna mainyabadza tipote tichingosangana sesero group zvigotiitira zvakanaka. Amen and amen. Ndapota zvangu nyoresaiwo kwavari tisangane semasero group or sesero group. Ndiro rega sero group ratakaona kuti haridaidzwi nekwarinobva, zita raro rinongonzi lift. Ndichazotsanangura kuti lift yacho zvinorevei, but kuna vanonzwisisa nyaya dzemalift ndofunga muri kungo mese mangofunga kuti ndinobva papoint A kuenda papoint B. Ndizvozvo zvimwe chete mukutenda, tinokubvisa papoint A kukuendesa papoint B, but LIFT wacho ane zvaanoreva. Ndichazotsanangura rimwe zuva Mwari vachingotiitira zvakanaka. Our visitors, ndapota zvangu soon after service we just meet for a short time. Ngatingosanganei for a very short time pa connecting lounge apo, then tigoona kuti ndine message inenge yandapiwa namufundisi for you, please let's meet. Chiziviso chedu chekupedzisira, it has to do with nyaya dzedu dzekupa zvipo nezvegumi. It is a requirement kuti tipe zvipo nezvegumi. Panapa tinopa nenzira dziri papa idzi. We have 4 ways. Chekutanga, you can actually do an EFT, munogona kutransfer mari yako
uri pafoni pako kana palaptop yako, or wherever you are. You can also do my ATM deposit. The account is there. Unfortunately, our machine, our swiping machine is not working, but tinogona kupawo zvakare ipo pano panguva yatinenge taakupa zvipo nezvegumi soon after service yedu. Bhaibheri rinoti iro muna Proverbs 3 kubva pavhesi ya9 kusvika pane ya10 inoti you honor the Lord with your wealth, mamwe maversion anoti with your substance, with the fruits of your crops, with your barns, then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine. Pane imwe scripture inotiyo zvakare, Luke chapter 6 verse 38 inotiyo, give and it shall be given unto you, a good measure shaken together, and running over, pressed down. Why am I actually sharing this? Ndrukutaurira nyaya iyi, ndrukutaura nyaya iyi kuti tinzwisise chinhu one chekuti muupenyu ukama hwega hwega hunozadziswa nekupa. Kana uine ukama husina kumira mushe nemunhu, if you share something with that individual, I tell you ukama hunogadzirisika. Hallelujah. Kana uine anything that you want to sort out in life, ziva nyaya yekuti zvinogona kutangira panyaya yekupa. Amen and amen. I found that to actually work in my favor. Ameno kumwe kwatakamboende kumabasa kwedu ukoko. There is something that as a small little testimony yepanyaya dzekupa. I remember one day towards month end, pana mai vanoita zvokutsvaira kubasa kwedu. For some reason ndandingorione kamari kandandinako muhomwe, but mukati mangu makangonzwa kuti chingovapa iyoyo iri muhomwe iyoyo. Do you know kuti kubvira musi wandakavapa vanogona kutadza kucleana mamwe maofisi ese, but yangu vanocleana, because kupa ikoko kwakatodrowa some kind of an attention, kwakadrowa some kind of a relationship, kureva kuti kana tichidaro kune vanhu, Mwari mukudenga vanotiitira zvimwe chetezvo kana tichinge tapa. You build a relationship, you build ukama nekunge wapa Mwari semurayiro wavo. Hallelujah. Saka kana tinoda kuvaka upenyu, kana tinoda kuvaka relationship na Mwari, it also has to do with our giving. It also has to do with what we give unto the Lord. Because in our giving, so are our blessings. In our giving, so is our relationship. In our giving, so is our uplifting. In our giving, do you know zvakanaka tinogadzirisika ukama hwedu naMwari? Do you know kuti pasina zvekupana naizvo hapana ukama? Amen and amen. Ukama hunogadziriswa nekunge tapa. Tinokurudzirwa sekereke kuti let's honor Mwari nezvavanenge vatipa. Zvavanenge vatipa kwatiri kushanda, zvavanenge vatipa kwatiri ndikuedza kuda kutiza izwi rekuZimbabwe rekuti kungwavha. Kwatiri kubata ikoko, ngationei kuti tagadzirisana nemusharukwa. Ngationei kuti tagadzirisana naMwari. Let's give. It's important for our relationship naMwari. Panapa takatosikwa takaunzwa pano panyika as stewards. Kana uri steward hausiri wemuridzi wezvinhu, uri muchengeti wezvinhu, basa rako nderekuona kuti zvagadziriswa zvafamba zvakanaka here, zvadistributwa zvakanaka here. Kana mapiwa mari baba kumba, basa renyu nderekuona kuti yadistributwa zvakanaka here kuvana venyu, kumudzimai wenyu uye nekwamuri. I'm sure vazhinji makutofunga kuti dzimwe nhamo dzatinadzo ndedzekuti tine masteward asiri kugona kudistributa zvinhu. Wekuti kana apiwa inenge yake chete, inogara naiye, vamwe vese havana basa. Ameno kuti ndiri kuenderei ikoko. But we were actually destined as stewards, and we need to take care of God's kingdom. Do you know kuti chaunobvisa pano chine chekuita nezviri kuita pano, nezviri kuitika pano? Pane nyaya ndakaona yakanzwisiswa nevamwe vanhu, especially kumabasa kwedu uko, kwatinomboshanda uko. They contribute monies to organizations. Nekuda kwekuti vari kuziva kuti functionality yeorganization, kuramba kuendeka kwazvo kwezvinhu zvinogona kunge kusaendeka kwazvo, kusabhadhara kwake, kumira kwezvinhu,
kusakontributa kwake kumira kwezvinhu. Iwewe neni takatodyarwa pano pasangano pano, tine mission yekuita pasangano pano, tinofanirwa kunge tichikontributa zvinoita kuti zvinhu zvepano zvirambe zvichiendeka kumberi nai. Amen and amen. Pano panobhadharwa magetsi nai, panobhadharwa mvura pano nai, panobhadharwa zvino, pana vashandi vanoshanda pano nai. Vese ivavo vakatomirira iwe neni kuti tingoita honor the Lord with our substance and with our giving. Chimbondiombererai mumaoko ndichigara pasi. Hallelujah. Regai ndidzosere nguva kuna mai mufundisi. Amen. Baba Nyabaza vangu vachitipa zviziviso muzita raJesu. Amen. Mangwanani ano ndoda kukwazisawo mhuri yandakapiwa naShe. Ndoda kukwazisawo vana vedu vatinavo vatatu. Sister Shannon vakagara kuma teenagers ku praise and worship. Zvekare tina mukoma Ngaavongwe vari ku Sunday school namukoma kunaShe vari ku Sunday school. Zvekare ndoda kukwazisawo a special person who is also part of my family. I want to ask the pastor to come to the front as we prepare to hear the word. Tifarire mufundisi. This is my family. Ndo mhuri yangu vangu vanokwazisa mhuri dzavo. Iyi ndiyo mhuri yangu. Tingovafarira ndichivasiyira mukana muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tifarire mama nai. Let's celebrate and thank her. Tifarire zvakare valida intercession mai hovu muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. I just want to give one or two announcements, then we go to the word. Thank you so much, Professor Nyabaza, for sharing that you give. And when you give, you create a relationship. Pakazonzi Abraham apasa akanga apa mwana komana wake. When you give, even kumadzimai edu chaiko, even mane 30 years mese, if you give her something, she still becomes happy. Even man at 20 years, Mason, you still be so happy. One day, just try it when you live here to say to your spouse, and they could through it in order to tengera skate. Just 400 or 600, you see that a whole grown woman becomes excited. Can I repeat this? A whole grown woman becomes what? Excited. Just a skate. And they love that you walk through with them the more. Then you create excitement. Amen and amen. Yesterday, I was looking after the children like any other fathers. Kuti ukama wacho utonaka, paitofana utombobuda kamari. Ukazara nawo so muri tu, unotimiriri kutotarisira kuti umbobuda chi kamari. If you don't give them anything and say cook, guys, you become an ordinary dad. No one will ever tell you you are the best daddy ever. You need to give something. Can I repeat this? For me, they wanted something. I said, let's go buy. Your expense is finished. Later on, what are we eating? The job is not yet done. After I said order, then you know everyone becomes comfortable. So I'm saying giving is a cornerstone to relationships from any level. I mean from any level. Any level. If you are stingy, they want something. Vangani venyu vakakura kuZimbabwe waiva vana bamnini vekuti vanouya bamnini unovatambira kubhazi wobva warega kutenga anything. Vangani venyu vanorangarira vana bamnini kana vana sekuru vakadaro. Next time pavanouya hakuna ida unovatambira. But kana vachibuda kamari maita competition ndindovatambira wakamboenda next time. This time is my turn. Why? There's some substance that is coming out. Muzita raJesu. Hallelujah. Saka ngatipei Mwari vachitiitira zvakadi zvakanaka. Vana baba vana mama nevakagarawo padhuze nevakabva kumusangano vamutsei. Pane ndichiparidza because vamwe vacho vacharara manje. Garai henyu pasi. Vamwe vacho vachakotsira manje. The Bible readers, don't go away, I'm almost done. Then you read the Bible and we get into the word.
I'm looking for families that want to commit to double services, that want to go to English service. Families that are going to go to English service. Families. I'm looking for 2 youth, one male, one female, one English service praise team. It means waking up a little bit too early. I want my youth to. They are flexible. You can wake up a little bit early and go there. Youth, I'm looking for you. Oh yeah, that section. I want a male and a female that goes and work to the English service. Youth, we do not have commitments. We can wake up early and do what I've asked for. And dinner my youth. And I'm looking for commitment. Okay, if there's no youth that is ready to work, let's give them time. I'm looking for couples too, or mama, I don't know English service, but they are not already in the main praise and worship. Just 2. I can sing. I'll go and sing English praise and worship. I'm looking for Manoyimba 2 ladies that can sing, that are going to sing there. Not even one. Okay, Kovana Baba. Okay, I've got 1. Thank you so much. Vana Baba 2 that are going to work praise English service. Those are going to come early and say, I'm committing my time to come early. I need 2 fathers. It's just coming to church an hour earlier. I'm looking for them. Okay, I've got 2 now, ladies. I need another. I need at least a man or 2. Okay, I'll come now. Today message yangu inaenda ikoko. I'll come now. Ndichawe ikoko, it's okay. And all protocols observed. Vana mama vangu vari kumusangano kwakadi. Regai ndi acknowledge zvakasarudzika Mai Magwenzi Junior just to take a flight from PE to come to the camp. May the good Lord bless you and meet you at the point of your need. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Kune vatinavo akatorega kuenda kuchurch nekuda kwekuti anga aine washeni. It costed you a ticket of flight times 2 plus the cost from the airport to just go to the camp. Such effort, ndopaya paunozoona kuti mune muchiita zvinhu mese, but umwe ari pamberi because extra commitment inenge yaiswa yakasiyana neyemumwe. Kunesu takadzidza kumaruzevha, I remember when I was doing my Form 2, I used to read nemaguri. Maguri kumapisa ndoverenga. It was different from mwana wangu wandiri kumutsa akarara aine malights. And I had to make sure kuti ndine maguri kuti ndiverenge. Class yandakadzidza Form 2, taive 2 classes for Form 2, tiine mabhuku 2 emets. We used to buy bhuku remets kupa munhu chibage kana mbambaira kana madhumbe kuti akupe bhuku remets riya unoriverenga. That's why you see I treasure my degrees. And I'm not apologetic to say I have them. Because pamwe pacho pandakamawana paitorwadza. Isusu tairara kumhiri kwerwizi tichienda kuchikoro. Rwizi rwazara tichienda kuchikoro. So kune vamwe vanhu vanoisa double effort. Kune vamwe vanhu vanototadza zviri pachena. Mari yekuenda kukempi kumaladies yaivepo. Everyone who wanted to go, the money was there. Kune vana baba nana mai vari so generous to pay for others. But mari yekuenda yaivepo. Chaanga asingadi kurara asina kudya. Achidya makanda ehuku. Do you know that you have excuse of doing whatever you don't want to do, you have an excuse. Whatever you want to do, you have a way. Whatever you don't want to do, you have an excuse. Whatever you want to do, you have a way. Can I repeat this? Whatever you don't want to do, you have an excuse. Whatever you want to do, there's a way. Vana mama ngatina matei.
vana mama ndinodzokororazve nana baba ngatinamatei. Pamwe pacho patinotadza kunamata sevanhu, mukana ukadarika unenge wakuzoti ichi chakaitika ichi haizi nyaya yekuti I didn't push a little bit more here in prayer. Can I repeat this? Pane pamwe patofana kunamata kuti Mwari vatinzwe. Okay, nhasi dakutaura nenyaya yevictory. Dakutaura nenyaya yevictory. I will make a poster rakanzi victory is certain. But I want to speak about victory and deliverance. I'm starting a series of teachings and that will last for 4 weeks. Today I will speak about victory. Next week I'm speaking about victory. The other week I will speak about deliverance, and we finish with deliverance. Takusvika pa time that we want to talk about that. Tiverengerwe shoko raMwari kubva kuna Matthew chapter number 11 verse 12. Kubva pamazuva aJohani Mubhabhatidzi kusvikira zvino, umambo hwokudenga hwanga huchipfuurira mberi nechisimba, uye varume vechisimba vanohutora. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. 2 Corinthians chapter number 10 from verse 2 to 5. Take it from verse 2. Tinokukumbirisai zvikuru kuti kana ndichinge ndasvika kwamuri ndirege kuzova nokushinga kwandinofanira kuva nako kuna vanhu avo vanofunga kuti tinorarama namararamire enyika ino. Nokuti kunyange dai tichigara zvedu munyika, hatirwi nehondo sezvinoita nyika ino. Nhumbi dzatinorwa nadzo hadzisi nhumbi dzenyika ino, asi dzine simba raMwari rokuputsa nhare. Tinoputsa kukakavara nokunyengera kwose kunozvikudza kuchipikisa kuziva Mwari, uye tinotapa mifungo yose kuti iteerere Kristu. But I beg you that when I am present, I may not be bold with that confidence by which I intend to be bold against some, who think of us as if we walked accordingly to the flesh. For though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to obedience of Christ. Hallelujah. May the good Lord bless you and the reading of the word. I'll try to teach, but it's not the I'll get there. Hallelujah. Now, I want to define victory. I want to define victory. Okay. Victory. It means there's something that you are fighting. There's something that is against you. And that thing is not an easy thing. You are fighting it. Then you get successful over it. My message today, it's a victory over your mind. We have victory over other people's minds. Also victory Nekuti ukakunda pfungwa dzako. Because if you have victory against your mind, uchafanira kukunda mifungo you are yevakakutenderedza. supposed also to succeed against the mind of those surrounding you. Because vane zvavanotaura Because kwauri. they have something that they are talking about. You are a giver. Uri munhu anopa, Uye you are a receiver. uye uri munhu anogamuchira. What you give is inside you. Zvaunopa zvinobva mauri. What you receive comes inside you. Zvaunogamuchira zvinopinda And mauri. it also have influence over you. Uye zvine zvazvinoita pamusoro Nekuti pako. zvapinda mauri. Because it's inside you. Right.
Who am I fighting? ndiani wandiri kurwisana naye? Why do I need to have victory? Nei ndichifanira kukunda? Because handina wandiri kurwa naye. Because I have no one that I'm fighting against. Hapana wandadenhana naye. There's no one that I've started a fight Fundisi, I with. come from a house. Pastor, ndobva kune imba. Ndodzokera kumba kwangu. And I go back to my house. Handina wandiri kurwa I naye. have no one that I'm fighting with. Victory yamuri kutaura indinoida ichibva kupi? Kukunda kwamuri kutaura ndinokuda kuchibva kupi? Pawakaberekwa iwewe. As you were born, Pane hondo dzanga dzakakumirira. there are battles that are waiting for Dzimwe you. dzacho dzine chekuita nenyika yawakaberekwa. Some of them have got something to do with the world you Dzimwe were born dzacho in. dzine chekuita nematongerwo enyika. Some of them have got something to do with the politics. Dzimwe dzacho dzine chekuita nemifungo yemhuri. Some of them have got something to do with the mind of Hapana the family. akatadza. No one sees. But mhuri ine zvainofunga. But the family is something that Zvaunofanira kurarama about, mazviri. that you must live in. Zvekuti kwedu tinongonhumburisa vanhu. Newe unofanira kungonhumburisa You vanhu. must also be Nekuti ndo impregnated. maitiro emhuri yenyu. Because that's how we function as Yatova a family. bato yaurifana unokunda. It's now a battle Kuti that you're inini supposed to fight. ndakatengwa neropa raJesu. That I'm bought by the blood of Kwatinobva Christ. kunonhumburiswa vanhu. Where I come from, Pfungwa people dzangu always chindibatsira. My mind can Ndikunde please help chiga chemhuri. so that I fight against Kwatinobva isusu. Where I come Vanhu from, vari kufudza mombe. people are hating Hapana cattle. ane chinobatika. No one is standing catchable. Hapana ari kurwa nemumwe. No one is fighting But against patoita anyone. mumwe mufungo. But there's It's another now a mind. stronghold. Kuti Yagara iripo. That was there. Saka kune hondo dzaunofanira So kurwa. there are battles that you must Victory fight. has to come. Kukunda kunofanira Hakuna kuuya. kune munhu ari muno No ari one kuti here handina vandinorwa nayo. can say But no one mhuri is yese fighting. iri kugara mu one room. Because Why? but It's also- a stronghold. Because it's a Mukoma stronghold. wako vari mu one room. Your brother is Cousin in one yako room. iri mu one room. Your cousin in Tete one wako room. vari mu one Your room. auntie is in Nopari one kunzi room. kune mifungo inozvikudza there are minds yagara that iripo that's yatiri always kutsvaga victory over Yatiri kufanira kuti kuti kana tikunde. tese takaroorwa Kuti tiri we are vasikana 5 When you are all like patinosangana girls, when tiri we meet, kutaura zvekurohwa nevarume we are talking about hauna chavatadza uri kuroverwa stronghold We are being fight because of the stronghold. hapana chavadi We chavatadza have not seen. muri kudzadza ndikuedza kutsanangura kureva kuti pane patinofanira kukunda There's so a point where pandikuti you must victory is certain kune Kukunda patinofanira kukunda There's a point where you must succeed. kune mawarfares atofanira kudii kukunda There are warfares that you must fight and win. pfungwa dzako iwewe Your mind. kune mifungo yemhuri There are minds for the family. yekungoti vakadzi vatorwa That women are foreigners. mese semhuri mechingogadzana vatorwa vepano vatorwa vepano mufungo uri kutoda munhu akunoita mind akunoita victory over his mind It's a mentality that needs someone to have zvakatonyorwa victory over kare the mind. It's already wakakurwa written. nazvo it's a culture yakapinda mumusoro That entered into your mind. let me tell you the mindset Rega and ndikuudze. I want to wake you up when a skirt of a woman was made Paigadzirwa sketi yemunhukadzi, yakaiswa vent it was put a vent kuti pavanofamba kudai such that when they walk, makumba afambe zvakadi they zvakanaka walk freely. but mind is enslaved But an enslaved mind, inobva yariita window it will make it as a window kuratidza zviri kumberi to show what is up there. true or false vakadzi vaakutogadzira ndikadai vanoona wakanganwa kuti yanga iri kungoti makumba adi You've afambe forgotten that it was meant but to walk mind free. kana yasungwa But if the mind is inotine enslaved, pakanaka you say even if inodyara chakaipa it will sit something bad. ndoda kutaura nenyaya yemind I want to talk about the mind. kumanotsi angu victory we are fighting some battles that needs even for you to survive Tiri kurwa hondo where you dzinofanira are kuti born urarame. when you don't know any uncle who is above 50 Pausingazivi hama yako iri kureva above kuti 50, that's already a fight which means iri yatova kutora hondo chi upenyu that is taking away life. okay victory over your mind it means it requires active rejection of lies Kunoda kuti ukarambe filtering nhema, thoughts and wofunga- submitting to everything to Christ. In doing so, believers experience freedom and clarity and peace. Now, your mind is a battlefield.
That is the place where negative and positive thoughts occur. The mind is an engine. It can be generating negativity or positivity. So your mind, you need to conquer your mind so that it doesn't think something that is negative. Ifunge zviri positive. Your mind that is a battlefield where positive things and negative things fight. Now, victory means choosing discipline, truth, and constructive thinking over confusion and harmful impulses. Victory means choosing discipline, truth, constructive thinking over confusion and harmful impulses. Aligning your thoughts with the divine truth, conquering fear and finding peace through faith. That is victory over your mind. You need to align your thoughts through divine truth, conquering fear and finding peace through faith. Let me exemplify there. Ukatenga motor. If you buy a car, isai oil. And they say put oil. Mugo isevesa. And service it. Ukasaisa oil. If you don't put oil. And you don't service it. And if you go back to it, the store, I want warrant. And you say I want warrant. Avakupe because aina kuiswa oil. They will not give you because you do not service it. It's more like our hearts. We are crying before God. Saying, God, I have bitterness. Word of God, forgive. It's sufficient enough to forgive. The bitterness is because you are disobedient. You are not enjoying your marriage because you were hurt 5 years ago. Why? You are a disobedient child. Forgive. The manual is saying forgive. Where you are saying, God, come to me. My heart is broken. God, isa oil. Sevesa, forgive. I gave you the word of God. Forgive. Find peace through faith. Forgive. Can I repeat this? There are people in our midst that are saying God has forsaken them. But God is saying, I gave you a manual. Forgive. Wakatsamira mwana 1 wakaita miscarriage wabereka 5 pamusoro. God rikuti whatever God has taken, accept and enjoy what he has given. The manual, you are not using the manual. Your mind, you have been conquered, captured with one loss. It's not being positive. You have no victory over your mind. Your mind is thinking what is negative. Your mind is holding to what is negative. Yet that's where the pain is coming from. Service your mind. Service your mind. Use the manual. Now, let's keep going. Victory may mean that symbolize strive of wisdom over ignorance. The inner freedom. The inner freedom. There should be inner freedom that you give yourself. Kwete umwe munhu iwewe the inner freedom. Iwewe ndiwe une pfungwa dziri kufunga kuti wakatadzirwa. Iwewe ndiwe une pfungwa dziri kufunga kuti vanhu vari kuti handina mari. Set your mind free. Okay. The practical chinhu chinozoti mind yako iwewe right. It's self-discipline. Self-discipline. In your mind, train your mind to resist distractions, procrastination, and harmful habits. You need to train your mind to resist distraction, kuramba procrastination, or harmful habits. Regulate your emotions through your mind. Regulate your emotions through your mind. Discipline your emotions. Not letting anger, anxiety, or fear dominate your decisions. You need to train your mind that anger, fear, and anxiety should not be part of your decision making. And your mind, you can train your mind
that fear, anxiety, and anger does not contribute as part of your decision making. Vanhu vazhinji vari munhu, they are using anger, they are using anxiety, they are using fear to make bad decisions. And God is saying, hanzi mifungo yese inozvikudza. But I did not give you the spirit of fear, but the spirit of boldness and courage. Replacing limiting beliefs with empowering thoughts. Malimiting beliefs, kumba kweda akutengwe mota, kumba kweda akuroorwe munhu, kumba kweda akuna chakadai. Remove malimiting beliefs. Agara aripo. Kune malimiting beliefs ariko, vanhu vatema havaiti zvakati, muZimbabwe havati chakati, muZimbabwe haite kambani, muZimbabwe havani tender. You need to remove malimiting beliefs because there's nowhere it is written that mvana achati. There's no way. It's a belief yevanhu. Mifungo yevanhu. Mifungo yevanhu. Kuti kuDenfen kunogara varungu. Iwewe unongogara uchifunga kuti kana ndakutenga mota ndofanira kutsvaga second hand. I must buy second hand. Ndoda kutenga engine. Ndozotenga boat. Ndozotsvaga mashocks. Ndosanganisa. It's a limiting belief. It's in your mind. Zviri mupfungwa dzako. Change your mindset. Shinja mafungiro ako. English service. You want to go but you're scared. Can I do it? It's your mindset. It's a mindset. Different from you, but kufunga kwako. It's a mindset. Uri musingo munomu. Vanhu vanoti ndinotora varume vavanhu. Iwe geza mufungo wako. Iwe varume vacho vari kutorwa kana vachida kuenda vachangoenda. Kana vakasauya kuwauri vanoenda kumwe. Woregerera kugeza izvozvo. Zvibatsire geza uchene pfuurire pamberi. Ugowana inonzi chifather friend. Because hakuna boyfriend ine 50 ka unowana father friend. Kangora boyfriend yako yatone 40 utotadza kumaadresa. It's father friend. Okay, mambo muka shoma hande pamberi. So, regulate, then positive mindset. Replace limiting beliefs with empowering thoughts. Seeing beyond ego and cultivating peace, compassion and contentment. Okay. Hande kumberi. Now, your mind set iwewe. You need victory over it. Whatever you think must be positive. Unofananga uine the inner person ari mauri. You see, ndakuverenga ma scriptures aya Mwari achitibatsira. Ukanzwa zvichidzi do not be, Romans 12 verse 2, do not be conformed to this world, but be transformed by renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable. This verse in wrote, victory comes when your mind is renewed and aligned to God's will. So many people, they are failing to renew their mind. That's why you see relationships are crippled. People are not renewing their mind. If your marriage is not working, yakafanana nekare disc riripo ukazabvisa disc remota ukarinamira rino expire. Kana ra expire azvire kuti mota yafa. Riri kunzi bvisa unotora rimwe. Marriage yako kana yafa mafeelings bvisa iwayo isa mamwe. Iyoyo semarriage bvisa mafeelings akafa uise mamwe. Zviri mumusoro mako iwewe. It's in your mind. Kana wakagara padhuze nemunhu auri kuziva kuti pane chaanofanira kurenewa iti iwe renewa zvakafa zviripo pauri. It need to renew it. Kumbozvirenewa. The appetite yayo ndiwe une pfungwa dzaimboda dzigadzire dzide futi. Okay, are you aligned to God's will? When there is a challenge,
Do you relate to God's will? Mwari vari kuti, What is God saying? Mwari vari kuti, What is God saying? kune vanhu vakawanda vekuti anenge akagara asi kunzwa kuti Mwari vari kumboti There are many chii. people who are just staying, not knowing what God is saying. Vana baba nana mai vakomana nevasikana, we need to have power. Tofana kuva nesimba. Victory means taking control over your thoughts, Sekutora submitting pamusoro them pepfungwa kuna dzako. Kristu. Do you control your thoughts? Do you control your thoughts? Unotongera mafungiro Do ako. you control your thoughts? Or you are controlled by emotions, by anger, by anxiety, by fear? Do you control your thoughts? Unogona kufunga. I don't know if it can be said in English. Unogona kufunga. Might think To of tell thinking. yourself, today I want to think about. You are thinking Kufunga what to pamusoro think peizvi. about. Uri kufunga. Can I repeat this? You can tell yourself, kune vanhu anonzi ma-circumstantial thinkers. Iyo zvezvi uri kufunga zveirani. Iraki yakavhara. Matenga haasi kufamba. Une mota here? Do you have a car? Kune vanhu vanofarira international news. There are people who Kuno love vanhu vanofarira foreign news. There are people who But love foreign vasingagoni kukontrola internal news. But they cannot Inside control you, internal news. vana Mukati baba nana mavo. amai, inside you there should be a box of Mukati mavo values, munofanira kunge muine a box box yamavalues. of integrity, a Box box yeunhu. of substance, Box a box of rezvakabatika. self. Pamidweek ndaiti pindai mustokfela, musashandise mweya westokfela. Endai kupati, musashandise mweya wepati. Don't use the spirit that trains. Kuna mwe munhu woti akatongosvika pane vanhu akaona vachitamba iye aine dhirezi rakareba vamwe vaine pfupi anotongofugurawo rake kuti zvifanane. Why? Anopindwa nemweya wenzvimbo, haagoni kuchengeta chiri maari. You cannot keep what is in him. Mboudza mwe, munoziva kuti pane chinhu chinonzi internal rejecting of things. You must have that power to reject certain things when they come to you. Pazvinouya kwauri. Munoziva kuti the devil is destroying people not because of foreign things, Satana but akuparadza because vanhu of nekuda their kwezvinhu mind. Nekuda kwepfungwa dzavo. Drugs are a decision. Drugs- Chihure, it's a decision. Prostitution is a Theft decision. is a decision. Kuba is a decision. True or false? Utsinye is a decision that is made in the mind and it's implemented out there. So if you control your mind, if positive, if you have victory over your thoughts, it means you can prosper. If you have victory over your thoughts, suicide, it's a mind. Ndozviuraya ndorega, ndozviuraya ndozvirega. Munhu paanozviuraya, it means negativity have prevailed over positivity. Is it true or false? It's true. 90% of our foes are not from external, are from within. 90% of our challenges are not from outside, are from within. It's your decision. Mukabva panapa mukada kuswera makanyarara kumba kwenyu. It's your decision. It means the father is stupid enough to keep quiet and the mother is double stupid. Because she is the smile machine of the family. Imagine kugara naye pia asingafani. Kana na Loveness ane utsinyi. Kana na Peter anoba. Because tinotarisira Peter amutse vanhu endika chifi. Kwetoti anze Peter avharirwa ari kujeri. Pane zvimwe zvinhu. Is it? Can I tell you? Vana baba nana mai, it's your decision. Kune vanhu vari pano vanogona kusiya vana ukadzokera kumba kwenyu because your mind has given up. You have been failing to control your mind. Wosiya vana dziri nhete. You have chosen to be negative over positivity. It rests in the mind. My challenge is it's our mindset. People are choosing negative over positive. Mangwana techinamunura mababrikam akanamirwa maseri kwemabhenjimu. Kuna mai vemhuri vachuza kufunga kuti babrikam aridi kuenda kubhini ronamirwa pabhenji. A whole grown mother vari kuchuwa tent muchechi panguva yeevhangeri vanorarama sei kumba kwavo. Ndoti muri singagezi mashitsi iro riri kunamira madhendi mumabhenji.
tiri kutopedza mari yechechi tichitsvaga vanhu vanokwatanura madhendi kureva kuti munhu angotadza kuziva kuti kune bhini. Anoziva kuti kune bhini but mindset yake yati namira. Not a teenager, not a Sunday school, a whole grown mother. Imbo imagine. Anga achingotsenga kana rapera wanamira kuti bhenji richazoita sei haani inazvo. It's a decision yemind. Mbotadza munhu ari padhuze. Izvozvi kune ma-teenagers ari muno wekuti if he chooses to read he will be an engineer, but now he's choosing to look around and sleep, and this decision tomorrow they will be a product of their mind. They need to read. They need to focus on school. They are focusing on reels, meaning to say reels will attract poverty, reading will attract wealth. What is the problem is not the teacher, is not the parent, is the mind that you have chosen wrong things, and that child, he doesn't have victory over his mind. Ari kutadza kukontrola mind yake. Baba muri muno mune baby. A whole grown man atadza kukontrora pfungwa dzake. Chingwa chevana chiri kuraswa musango. It's being thrown away. Wazvinzwa? It's your mind. Iri kuti zviri kusango zvakanaka kudarika zviri kumba. It's your mind. And the devil is take control of the mind. Do you know that people can choose to fight when they can just grit hands and say sorry? Chinhu chidiki. Sorry. It was an oversight. I didn't see it. Ndokuraya. Ndinokuendesa. Usakambe nini. It's a decision. Yaingoda kumonzi. It's an oversight. Let's go over it. Vana baba nana amai kushumira Mwari nekurarama panyika kunogona kunetsa if our mindsets do not inhabit the principles of God. Zokorra verse 5. I want you to put 2 Corinthians chapter 10 verse 5. You know, casting down arguments and everything that exalts itself against the knowledge of God, bridging every thought into captivity to the obedience of God. Bringing captivity, every thought, not every hand, not every leg, not every waist, not every mouth that is kissing everywhere like thought, ku engine. Denga riri kuti ngatibatei kuinjini zvinoshandiswa neinjini zvishandisike zvakanaka, kwete makumbo, kwete maoko, kwete musoro, kuinjini kumusoro uku hanzi ngakubatwa, hanzi taking captivity the mind, not capturing captivity the body. No, taking captivity of the mind, not of the body, that exalts itself against the knowledge of God. Meaning to say anything that goes against the word of God, it needs to be captured. Is that not exalting itself against the word of God? Is it not that exalting itself against the knowledge of God? The knowledge of God is saying apologize. The knowledge of the other world is saying fight. Taking captivity, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God. I've got something that I researched. Let me read it. Maybe I may not put it across the way I was feeling when I was still alone. Context of this verse, Paul explains that although Christians live in the flesh, their battles are not fought within weapons, human weapons, but with divine power. The arguments and pretensions refer to the worldly philosophies
pride, lies that oppose God's truth. Can I repeat that? The arguments and pretensions refer to the worldly philosophies, pride, and lies that oppose God's truth. People have so many philosophies about prostitution and so justifications. People have so many philosophies and justifications over giving. People have always philosophies over lies. Nobody kunzi kune ma-arguments ekuti kana uri muKristu, just don't engage. The starting point of victory, just don't engage. Ndakadaidzwa nevamwe vana baba zvikanzi we want to argue and defend the concept of tithing, and we want to hear your knowledge. Then I said, I believe in it. Faith does not need evidence, so I cannot argue. Itaizva munofunga. Do what you think. Faith does not need arguments. Neither faith is justified. Apana paunogona kujustify kuti Peter akatisimuka ufambi. It doesn't have a technical explanation. Neither does it have a scientific explanation. It's spiritual. Deuteronomy 29 verse 29. Ndine zvandichakupai information yenyu nevana venyu. Koita yandichachengeta kwandiri sashe yekuti kana zvanzi naMwari bvisa chegumi, bvisa chegumi. Hapasi kuda maphilosophy, hapasi kuda ma-arguments, hapasi kuda reasoning. It's not a scientific thing. Scientists are explaining how the heart works. They cannot formulate one. They are trying to take an egg and a sperm and mix them, but they are not able to create their own. So why do we need to explain things that we do not have explanation on? So I said, I'm not engaging. Kune vanhu vari muno muri kuswera muchiiswa magroup ari kunzi matare pachii muchidiscasa zvinhu. Kana zvangonzi naMwari shoko raMwari rikangoti do not kill. It's a straightforward, does not need an explanation. Stop killing. Why do we need those philosophies that want to challenge the word of God? The word of God just says submit. Don't tell me anything more than that. Just submit. That's what it says. That's what it is. Endai ku Geneva conference, endai kwese kwa munoda, endai munoita ma-arguments. Madzoka ikoko munoenda kugena. Ndosvika kumba inonzi namaimfundisi jutira kure kusuka maplates taakurarama mu-emancipation. Though there's nothing wrong with doing dishes, but she can't send me. The word of God says she doesn't have the right, and it stays like that. That's what it is. It should remain what it is. Why do I need to get in an argument on what is a straightforward instruction? Those are the philosophies and the lies that are destroying people. Now the churches, now church is 2 hours, 1 hour, 30 minutes. People have forgotten the seventh day. You shall set it holy and sacred unto the Lord. People want to go in the mall at the expense of worshiping the Lord. That's why you see my churches have my 1 hour, 30 minutes. People are compromising. 3 hours mchitaura makuwa. Vanhu vanotiza church vonogara dare 7 hours vachidya. Vatiza kunamata Mwari wacho anoprovide. Vana baba nana amai, ngatirege kuvarairwa. Ngatirege kuvarairwa. Hamungaite Mwari akakusikai wamunonamata 1 hour muchimhanyirepi. Denga ngaritibatsire tichengete kutenda. Let us control our mind. Hands, don't pray in tongues. It's noise, it's barbaric. Don't pray jumping up and down, it's barbaric. When you pray like this in a calm way. But you know, David akarangarira Mwari. David haana kutamba the harp and the chairizwa. David akatachiona areka ichiuya akarangarira Mwari vakamubvisa kumafuro. Vakarambidza mafuta kubuda muchikasha chaSamueri. Vachimumirira kubva kumaMwari. Samueri aiti mafuta pakauya Abinadhabhi odira oramba kubuda.
paakaona areka When he saw the akafunga ark, mwari vakamubvisa kumakwai he thought it was David God to take him from akasvetuka them. hembe And he started ikafukuka jumping. ndiye mwari vatinonamata It's the God kwete that we mwari are wenyu worshiping. wekuti kana maakunamata That's your God mudzidzika that mari says, kana "Give them ndaakutambira varume mwari uyu varume against kune him for kwandakabviswa God. We are taken regai from kundikumbira kuita ota Don't kana ask me to be ndaakunamata order. When regai I'm praying, kundikumbira kuita ota ask me to pane be kwandakacherwa There's something that kwairwadza took me kwokuti from. ukafunga mwari uyu That's painful. unoti zvamunotaura henyu isu mabhabharieni tisiyei tinamate pataikwesha makumbo nemanya ndauya kuno kujobheki wondirambidza kunamata pandaiyavatira pasi pemuti ndauya kuno kuna magetsi wondirambidza kunamata vana baba naana amai ngatiurayei mifungo inozvikudza ichibvisa kutenda matiri. Remove the faith from me. Kune imwe reasoning yako There's a handiendi reasoning that kuchechi is handina surrounding. sutu I handiendi don't go to kuchechi church, handina I hembe don't wear dzakanaka suits. I don't varume have nice ngatinamatei clothes. mwari uyu zviri unconditional Let's ngatirege worship this kutora God mafilosophies unconditionally. ngatirege Let's not be kutora philosophers. maideologies Let's not ngatirege take kutora ideas. dziri kutenderera musocial media Let's not talk usaite what's munhu trending wesocial social media Don't ita be munhu someone wamwari who- hauna Be a person of kuchengetwa God. nesocial media You're not iwewe covered by hauna social media. kuporeswa nesocial You were media not saved by social media. izvo vanhu vakuita zvesocial media Now people are doing changotaurwa social pasocial media nacho changotaurwa pasocial media Whatever is nacho trending, I you want go with someone it. to know that Don't even social ask media ende Social mareels media. amunoona vanhu vari kutsvaga mari nemi Those rules are people who are looking for money using you. ngatitendei mushoko ramwari Let's believe in the word ngativerengei of shoko God. ramwari Let's believe the mifungo word of inozvikudza pakutenda The mind that you exalt yourself ngatiityisei against faith. vana Let's destroy mama them. kana zvakangonzi kuchechi toya takapfeka ngatiuye takapfeka If they say must come dressed, usauye come dressed. uzotiratidza guvhu rako kuno tine makuvhu edu kana takuda kuona guvhu tongozvitarisa Or you have belly buttons. That's what is trending. That what is trending. Iwe pamberi pamwari. Before Shoko the ramwari Lord. rinobva zvati kana makuenda pamberi pamwari appear be before the God. dignified muzvifukidzire munonamata mwari. And worship Kune God. machechi ari kupinda vakashama chechi yese so. Vakatora mafilosophies epanyika philosophies from the vakafanana nenyika. And Robva they're rati like kuna the earth. Romans, be ye not of the world and do not Musave be conformed to the world. Musashandurwe kunyika. Izvo zvinoiswa pasocial media zvinzi vari kuparidza vhangeri risina basa So they're shoko preaching ramwari useless rinongotidzidzisa The word of vana God baba teaches us. ngatigonei pari kunzi spiritual warfare And there's a Hanzi- spiritual warfare. then the second one is the demolishing arguments. We demolish arguments, meaning tearing down false reasoning. False reasoning. Kune chinhu chinonzi false reasoning, whether it's intellectual pride, cultural ideologies, or personal doubts that stand against the knowledge of God. There are ideologies that stand against the word of God. Isingafambirani neshoko There ramwari. are personal doubts that stands against the word of God. Kune madoubts When the word of asingena God is pamberi saying paMwari. this and you Kana feel Mwari like achiti this, that's when you need to demolish that thinking and align it with the word of God. Wofambirana nazvo Mwari. This is not just external debates with others, but it is also internal battles within believers' mind. Your internal battles. Each of us tine internal battles All of us tine ari hondo dzatinorwa matiri mukati, yekuti dziri when you matiri. have something that you are suffering from indecision, Kana kune zvinhu zvari refer to the kutadza word of God. kupa If you are suffering from indecision, Kana usugona refer kupa- from the word of God. Don't Dzorera engage in kushoko debates. raMwari. There's a lot of internal debates. Should I Naro do? dziri kuitika Should I maosi. not? Should I Ndiite here do? or Should I ndiregere? not? Rimwe zuva taitaura namai mufundisi. The other day I was talking Tawana to Mama. kamari. Taakubvunzana kuti hatina kumbobvisa here tithe pachinhu ichi. He said, did you not pay tithe on Tobvisa this kechipiri thing? here. He said, "Must you Ndakanzwa pay mai tithe vakuti again?" kana tatobvunzana zviro tafunga kuti inofanira kuenda ngaingoenda. Chambotituma kubvunzana kuti tobvisa kana torega ngaingoenda. Pane pamwe pacho pekuti if you are indecisive, Kuti kana usingazvi just take the zvokufunga. positive way into the Lord. Why Tora putting zvakanaka uende it, nazvo doing kuna Mwari. double to the Lord, you'll be blessed, than not doing arguing. If there's a 50-50 chance, go the side of the Lord. Capturing thoughts, taking captivity of every thought means disciplining the mind so that stray, rebellious
or sinful thoughts do not control you. What does the word of God says when it's saying captivity? Bring every thought into captivity to the obedience of God. This can be explained as disciplining your mind so that stray, rebellious, and sinful thoughts do not control you. That's bringing captivity every thought. Obedience to Christ. Victory comes when your thoughts are submitting to Christ or Christ's authority. Instead of being ruled by fear, pride, or temptation, the believer's mind must align with God's will. The believer's mind must align with God's will. Where there is fear, refer to God. Where there is temptation, try not to be someone. Do you know the most challenging problem that we are having now is when people fear men more than God. When people feel being in another company is better than fearing God. Discernment, testing the idea, does it glorify or oppose God? Every idea that you have, does it glorify or oppose God? Use prayer to guard your mind against anxiety and deception. Surround yourself with believers who keep their thoughts Christ-centered. People can go to the campus ladies in their fight, gossiping about someone. If you don't arrest your mind, you know, here is a suggestion. And you're not gossiping. Unobva ukembi uine information yemunhu ndandisikazi kuti ninga akadai. Is it not Satan? Why did you go to the camp? Vana mama vakaenda kukembi mama wako mudenga yaka. Kana wakabva kuno uine information yakashata yemunhu wako usikazi. Ukabva nayo wakwiza kukembi. That's not God. That's not God. What did you go for the camp for? Your husband, your children, your health, your finances. That's what we go for the camp for. But now spiritual gatherings are being used by the devil to perpetrate hate. Can I repeat myself? You come to church. She is evil. Anyone who shares said information, that person is not a believer. Imbo imagine munhu akaita senina wanyabadza kana senina wamasinire togara pasi totanga kureva munhu musi weSunday tokunamatirai tinenge tiri vana Satani kudarika vanhu vasingatendi kuti isu maelders anogara pabhenji apo tinobatana nawamagunda kutaura kuti chuma haafungi tichitaura kudai tapedza kuti nedzita raJesu shimandara vana baba Mwari havanyengerwi havashande nezvabva mumuromo vanoshanda nezvabva pamwoyo kana takunamata Mwari. Let's arrest every thinking that exalts against the will of God. Kana asingafungi ndiwo uri kumupa chikafu sei ari kurarama. Mbotaridza munhu ari padhuze newe kuti Mwari ngavatibatsire tirege kuzvikudza. Mwari ngatibatsire tirege kuzvikudza. Okay, nandichaura your mind, time yangu inotendera ndoda kutaura kuti apa tatiri kuti guard yourself for your mind. Let's try and see the ways to preserve your mind. Now that the way you control your mind, that now you are putting yourself and arresting my internal thoughts, my internal doubts. How do you guard your heart against people who speak to you at work, at family level, as children? The first thing that you need to do, set mental boundaries. Set mental boundaries. Be aware when others' opinions start to shape your thoughts in an unhealthy way. Be aware when others, people's thoughts or opinions start to shape your thoughts in an unhealthy way. Learn to say no internally. Learn to say no
internally. Reject ideas that do not align with your values. Reject ideas that do not align with your values. Be aware of others' opinions that start shaping your thoughts or are in a health way. You need to set mental boundaries. Zvakafanana nezvandakaita inini. Kana ndobva nambo mirandishandise kana kuti murangariro wamaimfundisi. Maimfundisi ndimai. She is a mother. Anditi. Pozoita vanhu tu vari muchechi vavanzwa kunzi vari kuvareva. Wobva vava ne-evidence yauya nana Satan. First mistake, kana mama vakaziva kuti pane vakadzi tu vanga vachivataura, avaudza kuti vanga vachirehwa ndiSatan. Iye atouya nenyaya yekuti mama manga muchirehwa manzi dress renyu ipfupi. Vatouya neinformation you are the evil messengers. Point number 1. Point number 2, she must remain a woman of God and help the weaker brother by remaining a woman of God. She should continue to love them. She should continue to be a mother to them because she is a mother. Ndoma values are. She should not stoop low and start to also gossip. Maintain your value. Avaudza kuti vari kurehwa matsotsi evamwe auya neinformation mumwe munhu. She must maintain her values over in set mental boundaries. This I can do, this I can't do, irregardless of what others are doing. I'm guided by my mental guidelines. Handiti zviri kuitwa nevamwe, ndiri kuita zvandakati ndinoita. Set mental boundaries. Set mental boundaries. Don't be conformed to people's thoughts. Not shape your mind according to people's thoughts and you develop unhealthy habits. Remain resolute to your mental boundaries. Zviri kumeka sense here. Filter information. You need, for you to preserve your mind, you need to filter information. Limit exposure to toxic conversations. Limit yourself from being exposed to toxic conversations. Shokuti kana newo uchitaura unonyatsoona kuti apa hapana Mwari. Why are we discussing this person? Why are we interested in the weaknesses of this brother? Why are we discussing about this? Limit exposure to toxic conversation. Gossip, impulse, manipulative voices. Choose carefully what you read, what you watch, what you listen to. Your inputs shape your mindset. Whatever you input into you may shape your mindset. Choose carefully what you read, what you watch, what you listen to. Yabuda irepa filtering information. Vana mama makuwa anonakidza, but they don't add salt in your house. Filter information. Practice discernment. Test ideas before accepting them. Test every idea that you are given by someone before accepting it. Ask this question: does this align with truth, wisdom, and peace? This idea that I've been given, does it align with truth, wisdom, and peace? Every idea that you are given by someone, test it. Does it align with truth, wisdom, and peace? Saka usati handina mweya mutsvene, saka handina kudiscern. Discernment starts with to just say, how true is this? Is this wisdom? Does this bring peace? Strengthen your inner angers. Build confidence in your own convictions. Build confidence in your own conviction. Build confidence in your own conviction. Kune vanhu vekuti zvaari kufunga iye pakazongoya umwe munhu ane mamwe mafungiro anobva angochinjwa. Munongoti ndinofarira baba namai zvakati, ivo vanzi ina handivafariri. Otoregedza kuvafarira because someone said, be so
the Holy Spirit speaks to you. The Holy Spirit whispers to you. The Holy Spirit guides you. So you must listen to yourself twice before you listen to the next person. Listen to yourself twice before you listen to someone. Munhu akati handei kupati iwe ukanzwa kuti handisikuda chingomuudza kuti ndakabatikana handikaregi kuenda ikoko because vanozofunga kuti handisi kubatirana nawo. Listen to yourself. God speaks to you more than to other people. Listen to yourself. That's how you guard yourself. Cultivate stillness. Cultivate stillness. The Bible not be still and know that I'm God. If you want to see the end of God, be still. Be still and know that I am God. Meditation or a prayer creates space to hear your own voice. Meditation and prayer creates space to hear your own inner voice. Meditation and prayer creates space to hear your own inner voice. Instead of constant external noise, meditation and prayer creates space to hear your own inner voice instead of constant external noise. Silence strengthens independence of thought. Silence strengthens independence of thoughts. Pamwe pacho munhu ari still and calm. One time yaunonyarara. One time yaunonge uri calm. One time that you are still. That allows you to hear the inner voice. Mwari vanotaura newe when you are calm, when you are quiet. Set apart time that you are quiet, you are meditating and you are praying. Surround yourself wisely. Surround yourself wisely. Choose companions who uplift than drain. Choose companions who uplift than drain. Choose companions who uplift you than who drain you. In the spiritual context and in our context as Christians, church should be someone that edifies you, someone who encourages you, someone who transforms your spiritual life, not someone who gives you toxic information. Do you know why I don't watch news every day? Do you know why I don't watch news every day? At news, either people died, there's a car crash, there's people fighting. It's very rare to hear on news saying there's a charity home being built. True or false? Most of the news that we hear, it's negative. If you read about Zimbabwe now, our mother country, you think everyone is dying in Zimbabwe. Everything is negative. Everything is what? Is negative. There's one friend of mine, a South African, who went to Zimbabwe. He came and said it's a beautiful country, peaceful people. I thought everyone there is suffering. They are eating donkeys and there's no sugar or anything in the shops. When people, there are people who have grace of negatifying things. There are people who have grace of magnifying things to be bad. People phone me, ningina ningi vari kunetsana. And my answer was, those people love each other. Those people are a unit. There's no way they can have 3 children and they fight the way you are saying. Pastor, those people are always fighting. Then I said to him, the next time you tell me about other people, I'm putting you on a 10-day fasting. Pray for them. Why are you coming to me? Pray for them. I need to be honest with you. Every one of us, they have their good days. They have their own downtime. They have their own weaknesses. They've got their own challenges. When we come to church, we don't observe people's downtime. We don't observe people's challenges. We don't. Iwewe unofamba nescale yekumezha wakaonda pa church. Ndiwe une scale yekuzoti mainingi wakaonda mazuwa ano, mainingi vari kuwedzera.
uri munhu wemurume une uchimbotarisa vakadzi vevanhu matarisiro iyi ekuona kuti wakaonda une ruchiwa tendeuka. Do you know why would you even know? You can notice that the brother is not doing well. You can notice the sister is not doing well. But people, we have phases of life. We have where we are passing through. We have our challenges. Even our bodies, they are not. Do you know that this body, the body we are in a time you are in resistor food. In a time you are in acceptor food. In a time of glowing. In a time of submitting to diseases. So it can never be smooth throughout. She is sick. Uri doctor eroda kuti wakudaidzira kuti ndiri kurwara hanasi handisi kutamba. People have their downtime. People, they have their own what? Downtime. People, they have their own recovery time. Can I repeat this? People have their own recovery time. Let's remove negativity from us. Preserving yourself, preserving your mind from others is not about isolation. It's about guarding your own inner world so that you remain rooted in truth, peace, and purpose. You filter what comes in, set boundaries, strengthen your own convictions so internal voices do not overwhelm you. Filter voices so that external things. Vana baba na mai. Baba na mai masinire, raramai sa baba na mai masinire. Baba na mai shakata, raramai sa baba na mai shakata. Baba na mai tolana, raramai sa baba na mai tolana. Vama gunda ne mkadzi wenyu, raramai se kapo. Kwa hiyo tu wanatolana wakatenga TV, makutenga TV. Mukawana wana nyamunga, vaenda kulanji, makutoti, atinga chisadza vamwe vaenda kulanji. Shandisai pfungwa dzenyu. Silence external convictions and use your internal convictions. Be based in the word more than your surroundings. You know, even pastors do this. My friend pastor was boteka. My phases of life varies. Can I repeat this? My phases of life varies. At the peak of our powers, we buy a car. When we are down, we hold on. Is it not like that? Even my families are not successful. They are not successful from 1 January to 31 December. Pane musuwa mnoti nasi tiri kubika pano, tiri kudya hatina. Nasi tiri kubuda tinazo. Let's live with our personal conviction more than the outside world, that we may not sin for the Lord. That we may not sin for the Lord. Imboudza umwe munhu kuti pfungwa dzangu. Chimboudza umwe munhu kuti pfungwa dzangu ngadziitire zvakanaka. Pfungwa dzangu ngadziitire zvakadini? Zvakanaka. Ndataura nyaya yepfungwa, ndataura nyaya yema surroundings. Now, I want to come to apply our minds in our normal day-to-day life. What is victory? And why do I want to conquer? Kune upenyu hwatinorarama. There's a life that you are living. And my strongholds are equal. And the strongholds that are there. You defeat my strongholds by your mind. Unokunda ma strongholds Ndikanobata mupendero wenguo yake, the hem of his cloth, I will be healed. ndinoponeswa. Faith works with your mind. Kutenda kunoshanda nepfungwa dzako. Faith works with your mind. That now you know that my mind can be used by the Lord. What are you going to do with it today? Uchaita inazvo nhasi. Toda kumbodzoka kuvanhu who are here. You have not forgiven for too long. You have not challenged those cultural ideologies. You have not countered those philosophies. What are you going to do this afternoon? What are you going to do? You are here
you are a couple, you are here, you are a family member. There is a strong philosophy that was in you. Do you know what the devil is doing now? He's just giving people the opportunity not to forgive. And he's sucking away every relationship. Every relationship is drained. Marriages are drained. The relationship between children and parents is drained. Do you know? Speak loud. Tairo vane vabereki vedu. But hapana panaimbo mama wakandirowa. But vana vedu, you beat me last week. I want to beat me. That is every relationship. Iri kuuraiwa. Is being destroyed. Nema strongholds. Nema ideas. Ne lack of faith. Zvindikati vese vanorwara uyai muporeswe. Munhu anoramba achiti ndakapiwa antibiotic. Kureva kuti kutenda munashe kwakushoma. Hatina here ma-strongholds atiri kufanira kukunda mupfungwa. Kungozwa kuti inini I can have a house. Kumhuri kwedu isusu, I want to be an elder of the church. I want to be a deacon of the church. I want to be a giver in the church. I want to love my wife. I'm forgetting these ideologies. I'm loving my wife. I'm loving my children. I'm loving my husband. I'm loving my brothers. I'm loving myself. This is what we want to do. A mind that can do. Through Christ, I can do all things who renews the mind. Be reformed and be renewal of the mind. I can renew that hope. I can renew that hope. I can renew it. Why? Through Christ it is doable. Zvatiri kuti nesimba raMwari zvinogoneka. Kana pfungwa dzangu dzatenda, denga rinozadzisa. Bhaibheri rati as a man thinketh, so he is. Handina here zvekufunga zvakanaka masikati ano pamusoro pangu. Nyika yakati handiroorwe handichapinda mumba. But ndiri kuti masikati anawo, I am renewing my mind. I am destroying the stronghold. Zvakaramba. But Mwari wekudenga ma-stronghold emhuri. Ndauya nezita raJesu kuzvinda zvemhuri. Ndauya nezita raJesu kuzvikwambo zvemhuri. Ndiri kuuya nezita raJesu. Shoko raMwari rati ma-stronghold ngaaparare. Zvakaitwa nemadzibaba zvakaitwa. Zviri kuitika. Bati nezita raJesu masikati ano pane chinofanira kuitika. Mwari ndibatsirei kutenda. Ndione zvichiitika. Marriage yedu tisingachatauri tese. Nhasi tinotaura tese. Pfungwa dzangu dzachinja. Mwari vaburuka. Ane zvaakatadza. But ndaakugadzira pfungwa dzangu. Why? Kudenga kuna Mwari. Vari kuti be renewed. Pfungwa dzese dziri kukutaurira kuti enda idzo. Ndodzatiri kuda kusunga masikati ano. Dziri kuti zvakaramba. Ndodzatiri kuti ngadzisubmite kuna Mwari. Chauri kuti chakaramba. Ndiri kuti that thought that it has failed, let it submit to God. Jesu anosvika pane akafa. Anoti asvika paguti padombo raLazaro. Anoti Mwari nekuda kwavakanditenderedza Lazaro buda. Anosangana neshirikadzi ichinovika mwanakomana padaima. Anoti mukomana muka. Iwewe zvako ngazvimbomuka. Zvakafa ngazvimbomuka. Pfungwa dzako ngadzitende zvinomuka. Marriage inomuka. Upenyu hunomuka. Chirwere chinopera. Mwari wekudenga mutsai zvakafa. Vamamati munodambura ma-stronghold. Ndiri kunamata kuti muri yese hatina imba. Stronghold yemba. Pfungwa dzangu dzatenda. Mwari masikati ano. That God this afternoon. Kune zvandoda kuti zviitike masikati ano. Wanga uchiti hazviiti. Let your mind be renewed. Let your mind be renewed. Takakutenda masikati ano. Takakutenda kuti license inoteveka. Takakutenda kuti mwana wangu anorekedza mbanje. Takakutenda kuti mwana wangu anorega zvinotaka. Takakutenda kuti mwana wangu anorooreka. Takakutenda kuti
zvinoregedzeka nezita rajesu. Chimbotanga kutenda kuti Mwari patakati hapaite paya paya takanga tisati tanzwa ranhasi rati iro kusashika ravakaushanda. Moyo wangu wakaremerwa. Une vanhu vakaita give up. Vandiri kuti masikati ano, let's start again. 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 Mwari kana mandinzwira nyasha masikati ano, Mwari kana mandinzwira nyasha, imi makati chasara panyika kuna mata, tauya masikati ano Mwari kuti pasara panyika kuna mata, tine nyaya dziri kuramba Mwari. Kune zvandiri kuda kuti zvitike masikati. I want you to renew your mind and say it is doable. I want you to arrest that stronghold. Zvinotangira mupfungwa umu. Tivoti Mwari masikati ano. God this afternoon. Kana Mwari atitendera masikati ano, ndoda kuti umbodzokera kuupenyu hwako. I thought this thing can never happen. It is happening now. You thought it will never happen. Now it's happening. Kune ma-stronghold akararama mumhuri dzakawanda yekuti semhuri munotoziva kuti ichi chinhu ichi hachidarikike ichi. That is a family you know that you cannot pass. Kune mweya yengozi yatiri kuchengeta mupfungwa dzedu kuti kumba kwedu kune ngozi, ende ngozi iri kugara mupfungwa yozorarama panyama. Ibuditse nezita raJesu. Tanga kutaura kuti ngozi dzese ngadzibude, zvikwambo zvese ngazvibude, mweya yetsvina yese ngaibude, urombo hwese ngahubude, nekuti wakatenda mazviri. These are cultural ideologies that needs to be arrested because they are exalting themselves against the knowledge of God that says when I receive Christ, the old things are gone. Ndoda Mwari ari mubatsiri wako masikati ano. Chimbotanga kunamatira ma-strongholds emhuri. Zvese uti nhasi I release every stronghold and I bring it captivity. Pfungwa dzaifunga kuti kumusha kune ngozi, ndinoshandiswa manheru, murume wangu anoshusha, mukadzi wangu haanzwisise. I want those kuma-teenagers vanokuti handipase chikoro, handigoni, dad and mom don't have money for my fees. I cannot do it. I can't ignore friends. I can't ignore vaping because I'm in a group. I want your internal convictions to be united by the Lord. I want your internal conviction to be ignited by the Lord, that you can do it. Kune vanasikana vari kuti zvakaramba, ndakasvika pazvakati ndaakugamuchira yese yese. We need to bring that thoughts to captivity, that philosophy to captivity, that lie to captivity, that word to captivity. Anything that is not functioning in your life, I decree that it is resuscitated because you are God. Chimbotanga kunamata. I want you to pray. Kana wanamata wanzwa kuti uda kuturikwa maoko, handina auta koya ndiri kuita. Kana wanzwa kuti inini ndine panduda kuzosvika nashe, but ndiwo unouya wakaremerwa, ndiwo unenge uchiziva zvauri kuda, kwete inini. Bada kuti umbonamata uri ipapo. Whatever you said, I have given up. That thought, uchiti kumuri kwedu zvakangodaro. Mata. Pour your heart to the Lord. Wauya wega kunashe. You are an individual before Him. You are complete in Him. Speak a word. Say what you thought is God. It's no longer repairable. It's no longer doable. It is beyond repair. I pray and I am praying. I pray and I am praying that God does something today.
that mindset, that stronghold, pamwe pacho haisi pfungwa dzako, zviri kutoitika zvounotonyatsoziva kuti this thing chiri kutoitika. Chimbodurura mweya wako pana She. Kuna She wati Mwari, this thinking, kune vese vasingaendi kubasa, dauti unamate pauri papo, kuti Mwari service ino haifaniri kupera musati mandipa basa. Vese vasiri kuenda kubasa, vasiya vasina mari dzevana vechikoro, vabva kumba vasina rent, vabva kumba zvakaoma. I am releasing the Spirit of God now. Take over and reverse such things. Baba munosindinzwa pakukumbira kwangu semuranda wenyu. Vabva kumba vasina mari yerent, mwedzi wafamba, vasina mari dzeschool fees, vane zvikwereti kuvana, Mwari vekudenga vasina mabasa, youth isina vakomana kana vasikana, vana mugara ndega varangarire. Mwari vekudenga nezita raJesu, munzvimbo dzemweya ndiri kutaura kuti Baba, allocate vakomana kuvasikana vakura vasina varume, muallocate vasikana kuvakomana vakura vasina vakadzi, kunyangwe ivo vasingadi. Mweya Mutsvene take over their minds, control them, speak to them. Mweya Mutsvene ndiri kunamata izvezvi kuti gore rino hakuna mukomana adarika 25 achapedza asina mukadzi. Mweya Mutsvene nezita raJesu, mweya yakabata ngainzwe izwi rangu. Vasikana vakura vabva zera, Mweya Mutsvene ndiri kunamata. Kune mastrongholds akabata kufumba kuupenyu hwevanasikana. Ndiri kunamatira mamarriage asina meaning, mamarriage evakangogarisana. I decree renewal of their mind and their bodies. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Mwari vane zvirwere zvavakagamuchira sezvirwere zvavo. Pfungwa dzavo ngadzishandurwe nemimwe, vaporeswe nemimwe ari masikati ano. Kune vakagamuchira maconditions avainawo. Mweya Mutsvene nezita raJesu. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndine vanhu vane pandanga ndichinamata ndichishumira, kune munhu anyatsonzwa kuti I want something, to drop something intentionally and save. Pamwe pacho it's not a bad thing, it's a good thing. I want to pray for you. Ndiende kumba nekukurumidza. Kune vanhu vane conviction yekuti ada kunamatirwa. Pamwe pacho isu tinodaidza vanhu vatoda kunamatira. But kana paine munhu anzina Mweya Mutsvene, enda unonamatirwa, uya ndikunamatire. Kana iwewe wanzwa Mweya Mutsvene achikuti iwewe ndikunamatire, uya ndikunamatire. Kwete kuti varuda kuwe. Kana Mweya Mutsvene akuzevezera kuti unofana kunamatirwa, uya ndikunamatire. Tirege kudaidza vatinoda isusu. Munhu anzwa kuti inini ndoda kunamatirwa, uya tikunamatire. Elders echechi aripo. Munhu anzwa kuti inini nhasi mufundisi ndoda kunamatirwa. Munhu anzwa maari. Pazhinji pacho I believe in the speaking and ministering of the Holy Spirit. Munhu anzwa kuti anoda kunamatirwa. Pane pamwe patinodaidzira vane maconditions atiri kuda kunamatira. Ndoda kunamatira munhu anzwa kuti mandiri nhasi ndiri kuda kunamatirwa. Iwe ndiwo ruziva chauda kunamatirirwa. Mwari vanochizadzisa. Elders of the church, autusimudze maoko ako. Nyaya haisi pavanhu, iri pauri. Uri kuti Mwari, inini ndiri kuda kunamatirwa. Nhasi ndiri kuda kunamatirwa. Auko kunyengeterera. Mwari akuitire zvakanaka. Denga rirambe rakanyarara rikadaidzwa, uye Mwari havarambe vakanyarara vakadaidzwa. Baba vangu madaidza vanhu ava vamira pamberi. Maelders akuvaturika ruoko. Mweya Mutsvene, regai kuramba makanyarara. Ndakukumbirai, regai kuramba makanyarara.
Pindurai minamato yavo. Vamwe ndivana Mary vari kugeza tsoka. Vamwe ndevari kushanda vachiti Mwari mandidana. Vamwe ndevari kusimudza maoko vachiti nyasha chewedu Jesu Kristu ngadziburukire muupenyu wangu. Baba amukundikani. We are endorsing their request. Zakeo akakwira mumuti achida kukuonai asi hamuna kunyarara. Baba ndiri kunamata kuti vafamba netsoka dzavo kuuya kumberi vakwira mumuti kuti muvaone. Enda iye aida kukuonai makaenda naye kumba kwake. Ava vauya wekudenga nenyaya dzavo gadzirisai nedzavasina kukumbira nekuti vati vanoda kukuonai masikati ano. Simudza kutenda kwako. Tabauya kuzokumbira pamberi panapa. Chinofana kuitwa svondo rino risati rapera nekuti ndiwo uri kuchida. Chinofana kuitwa. Kuno murume anogona kutongowanikwa akaroorwa svondo rino. Rebeka akaenda kumurume zuva iroro. Zvinoitwa naShe kwete nevanhu. Malita zinyengetererai vanava. Chingotaura izwi. Regai kutaura mazwi enyu ngoti Mwari zadzisai zvaari kuda. Tsokororai mungoti Mwari zvaavinga munozviziva zadzisai. Tingotsokororai mazwi ekuti Mwari zvavingwa nemuranda wenyu ndimi munozviziva. Chaari kuda Mwari ndimi munochiziva. Ngachizadziswe sekukumbira kwaaita. Shoko ramanoti ndingakuitirei zvikanzi ndione. Zvikanzi receive your sight. Vatungamiri ngotsokororai mazwi aya kuti Mwari chaafambira mupei, chaakumbira mupei, chaari kuda mupei. Mwari vekudenga chaakumbira mupei, chaari kuda mupei. Ndovimba nemi Mwari we, ndovimba nemi muno ndichengeta zvansingazive zvansingaoneka naizvo zvakavanzika. Saka ndovimba nemi, ndovimba nemi Mwari we, ndovimba nemi muno ndiche, ndovimba nemi, ndovimba nemi. Dovimba
Once again, I need your touch. Once again, I need your touch. Once again, I need your touch. Once again, once again, once again, your touch. Once again, I need your touch. Once again, I need your touch. Shekare Yishe, Timate, Shekare, Timate, Shekare, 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 Timate. I need your touch. I need your touch. Once again, I need your touch. Once again, I need your touch. Once again, I need your touch. Shekare, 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 I need your touch. I need your touch. Once again, I need it. Once again, once again. Your touch, your touch, your touch. Your touch, your touch, your touch. Shekare, Shekare,
Hallelujah. Hallelujah. Next week, as I was mainly talking about the mind, victory over your mind and the thoughts of people around you. Next week, we'll be dealing with victory over foundations that are beyond your mind. There are foundations that are beyond your mind. It doesn't have anything to do with your mind. It doesn't have anything to do with your space, but you still need to get victory over them. And yet, unoona kuti kune vanhu vekuti unonyatsoona kuti this is happening, but I cannot control it. It's within. How do I get victory? Isinei newe zvava nezvukandiudza kuti ndakaberekwa kumusha kwakadai. It's a family I was born in. It doesn't have anything to do with my mind. Ndakaberekwa kuma genes ekuti everyone is asthmatic. Mu family yandaberekwa everyone is asthmatic. Ndo zvazviri. Ndo muri yandaberekwa mairi. But I still need victory over asthma. Ndakaroorwa mumhuri ine ma challenges. I need victory. Ndakaroora mumhuri ine ma challenges. I need victory. Musaite kunge makaroora ngirozi. Kwawakaroora unozviziva izvo kuti uri kutobikwa vari iri kufasha maso. You need victory. Ikoko, how do I get victory? Still remain relevant to the family, good to the family, but still victory. Saateti chinamatira hondo idzodzo. Ndo dzane chiticha nasina chidominate pa mind. Your mind and the mind of others. If you are not careful in this life we live, you become a disciple the rest of your life. The rest of your life you are a disciple, and you enslave yourself to someone's ideologies. Zvikangonzi ningakashata watosiyana naye. Ukangonzi sketi kuri kutonhora wakutopfeka matrousers. Use your own mind. Use your own mind. Allow the Lord to give you your own. Do you know one thing that I respect on people? I respect people who have values. A core set of values that comes from within you and you use. Mwari vachitaura nani newe zvichitiitira zvakadini zvakanaka. Ndiri kuda kuona couple iyo 1 2 turn. Yes, vakagara nechimwana chavo avo. Yes, ndionewo ndichibuda kuenda kumota kwangu semhuri kwete mega. Mwari ngavatibatsire. Pamari yamunowana kumba, do you have values? Pahembe dzenyu, do you have a core set of values? Does your child know what you believe in? I was talking to my little son. Did you pray? And Dad, I'm sleeping in my room. Today I'm not scared. Did I pray? Did you pray? What should I? Why should I pray? Does God come and sleep in my room? That if you call him, he will be with you in a room. I'm not dead. God hears adults. Come and pray. The last born, the 4-year-old guy, hey, come and pray. Yesterday, are you squatting in my room? And that today I need independence. Room. Do you pray? And the adult come and pray. No, let's pray together. Ngave nema values. Those values, we need to instill them in us and in our children. Mwedzi wedu wapera nguya itizopa kuna Ashe tichimbiru. Kana paina da ukamchira Jesu saishe wake na mponesi, you come here, you kneel down, vamwe vachipa auzodzokeri kuma bench tokuna matira. Let's come and give. Nguya itizopa kuna Ashe. Munacheza
kuti mangwana ndiripo masikati ndiripo madekwana ndiripo kuti mangwana ndiripo masikati ndiripo madekwana ndiripo unache tinogarano unache mangwana ndiripo masikati ndiripo madekwana ndiripo kuti mangwana ndiripo masikati ndiripo madekwana ndiripo